Hello, Sakostina Leslie, zviri sei Prosper, regai ndimboshare live yangu iyi. Nhasi ndiri kutaura ndakaita zvokuzemberera. Jeffias, zviri sei Teresa, regai ndishare ndozokumhorosai handika ndishare kuFacebook ndokumhorosai. Right, share iri kupi? Kataita so toda kushare. Muri sei. Last time takatotanga kuti nyaya takatava pa 50 yakati pa 60 ndakanganwa kuri kutonhora zisingaiti kuno kunasi kuita kucheka chandomai mwana kuri kutonhora zisingamboiti copy. Right, ndoda kushare pa Facebook. Farizho sei Shelly, ndakumboshare pa Facebook. Handiti yatishare pa Facebook tionewo vanhu vawedzere. What's happening in Africa? Zviri sei. Right. Depressed. Right. Ndoti nganditi live stream on YouTube. Share. Alright, ndashare. Imhorose vanhu. Alright, mamoyo evermore sei Rosie Africa ndika is hope walker sei handiti Shelly tosvika pachiko nhasi tosvika pa 50 here totanga kutaura. Phyllis zvoushe sei mene ndise chimwe chipilo apa because kuri kurwadza kugara uri straight uku kamumbesa chipilo posera ndikaita zvekudai zvoitandani tosvika pa 50 andika nhasi musoro wangu kuri kurwadza kugara ndakaita straight. Zviri sei nokuri kugara uri straight ndasiro ndadzoka manje nhasi taswera kubasa aiwako kuchirwadza Lineti sei Wisdom Nyasha Rukunda from Canada. Zviri sei from Africa. Prosper ndakumhorosa. Ashley Faithful, Pensive Badza sei tapa 43 ngatiende. Sarah Zou Chiwenga sei Zelipa Mwanza, Faustina O2 sei amana 50 we 50 tuda 50 amana tuda 50 Viola newe tsopo sticky rest riyari aiwa bodo ngazvibve ina ndomboryi chikafu chekunoga inoziva chakandizamba zvakatoramba iti can't pamwe ndo chirungu chacho chakatoramba zvakaramba. Nyasha Rukunda sei Leslie ndakazviona kuti wakachinja profile picture. Ndakazviona ndada kuti zvoni wakachinja ka profile picture wane imwe profile picture ukaita kunge no short hair. Ndakaona ndoona chimwe uyu who is this tapanani para Priscilla ndakumhorosa ka 3 uda kuchita Lamzi zviri sei Lamzi zeita Taimo Mukumorofa kudzai Molini Madananga iwewe uriwo kupi iwewe? Remember bongo waimbotaura zvokuti Madananga taurai job munoda wafa sei Kethiwe Ncube. How are you Kethiwe Ncube? Linet Mabwe 53 come to my wedding December invited Nigeria. Nditire mapepa mukandita waiti munita mapepa mukandita hotela yangu mukandita visa ini nchangu handika ndouya ndojaiva zvisingamboiti apa December kure zvako kure namamati April ndaifara zvisingamboiti peshe tasvika ndotanga tasvika futi pa 5 minutes. Alright, last week takaguma panyaya yedu
yekuti ndakanga ndikutembera teaching bva ndazobva wati nenyedze lakumbotaura something manje tichiri ipapapa pandika pane vamwe vanhu vanouya vachiti he iwewe Sheroni ndaiona hangu macomments ndoverenga macomments ese dzimwe nguva ndozoshaya time chaichaya kuti because ndinenge ndichiti kuFacebook ndoda kupindura paInstagram ndoda kupindura uku kuWhatsApp ndoda kupindura paYouTube ndoda kupindura but chinhu chandakanyanya kuti ndinyenye kufocus nacho kupindura iYouTube straight because ndokwandajaira kuti ndinonyanya kuassociate kune kuti kwazogara nditi ndinonyanya kuresponda kuYouTube because ndokwandiri ndakatangira saka ndiri fast kupindura kuYouTube singaiti maybe kupfuura kana kuti kuFacebook macomments ekuFacebook anenge akawandisa asi macomments anenge achiita nekuYouTube kunyanyanya pane vamwe vanouya vachiti sei iwewe mastory times ako achiita kunge iwewe ungaita sei hauna ungori mutsvene pane yanda kuadhisai kuti anzi ungori mutsvene I think munhu anga asingazivi kuti ndakatanga mastory time kare zvokutoti akatoti sei usingambotori kuti wakamboitawo musikanzi wakomana pane vanhu vandakatanga navo kare ndichiita mastory times angu tikabva kare tichiita mastory times ndakaita relationship yangu ini online dating chaya ndakaita havana kuiona ndikaiita imwe yekuti kuposa ndaroorwa saka I think ndakumbuka munoti ndite MC kokoko nditextray ndakafuta kuzvivharisa papapaekera pawedding pacho ndipapo ndichite MC anyway saka ndachingoti kana uri munyowani ndida kutaura pavhidhiyo yekuti kana uri munyowani please musati matanga kukomenda kana kujaja nyaya dzedu dzamwe dzatiricha panapa takabva kare veduwe nemalive aya takabva kare saka kana wabatidzawo nyaya yemusi iwoyoka hazvirevi kuti ini ndiri mutsvene hazvitomborevi izvozvo handiti kana please hazvirevi kuti ndiri mutsvene handisitombori kana mutsvene ndozvandada nguadhirisa imwe nyaya yange yechigwa pamwe waita mahours wati saka anyway Mozambique seise ndakutanga ndakukondinya nyaya yangu manje ndakukondinya yangu ndakataura I think vanhu vanenge vasingazowisisa akabata one life anobva afunga kuti ini ndikuita Miss Perfect asingatoziva kuti yo kusuro kwangu akaoma anyway continue nyaya yedu ndakazoti ndakazobva paikira paya ndakazobva kutemporary teaching yakuya kutemporary teaching kwacho zvandakatoziva kuti ndibvewo kwakundinyangadza ndakangotanga kuti ndakuda kuita sei ndakatanga kupindwa nemwoyo kuti nda kudzokera kuJoni ndo mwoyo wakatanga wandipinda iwoyo ndikangoti from nowhere ndikati nda kudzokera kuJoni kwacho ndikatanga kutsvaga imba ndogara kopi vanamboapply kuti nda kunoshanda kustates vanamboti nda kunoshanda kuEngland mazaya mwoyo kubuda wanga wakapinda umu mupfungwa mangu hakuna kana wandaiziva kana nyangwe nhunzi zvayo yekuEngland kuti inofulaya ichibva papi ichinda papi hakuna wandaiziva asi ndaingoti nda kuenda kuEngland ndoda kuenda kuAmerica ndo nyika dzangu dzandaidedza ndaibudirwa zisingamboiti ndichiri papa ukadambota futi imwe nyaya yekuti moziva pane munhu waya anobudisa manewspaper kuti anzi isu tinokutira vanhu mapepa ekuti vaende kuEngland toitira vanhu mapepa ekuti vaende kuCanada toitira vanhu ekuti vaende kuAustralia vanhu vanenge vakasa zvimaadverts manewspaper vaya ndakajutuka nevaitanzi tinoita mapepa ekuenda konzi ekuenda kuCanada ndikabhadhira mari yenzi consultation fee handiti ndabhadhira consultation fee ndoda kuenda kuCanada ndobva vandipa mazipepa ngakura kudai inekuona mapepa vandakabira ndikatoti zvangu zvaita ndobva vatonditi asi unenge uchinda kuti housemaid ndikati housemaid ndotodai hazvimbondirambi handifungi zvinganetsa ndikuita mwedzi miviri mitatu nothing hapana chauya akangondifilisa zita rangu nechitupa nemafingerprints chete hapana zvaakazomboita zvinhu zviya zvisine mwe musi pakutaura pepe munhu uyaweka tikati koma ofisi yenyu aripi zvikanzi maofisi edu isusu kwaari kwacho mva handitsanangurira kwaari vati but kuti vanhu vauye kumaofisi kweko ini ndakazvibata ndatoda iti adresi zvakare matichibva andiudza bva ndaita sei ndobva ndanyora pasi pepe indakangokwanisa kunyora adresi ndakanyora kuti ofisi yacho iri papi ndobva ndanyarara 2 months munhu yazi nothing wokuCanada kwandada kuenda kuya imi ndakubva chipepe ndakutanga kufonera munhu uya akutanga kutoda kutondita kahurafu apa takabhadhira about $23 yeconsultation fee iyoyo kuti anitsvagire basa chitingoti hanzi ndikutaura namabhosi angu ari kuCanada indikazobvunza mwe musi ndikati ko imimi sei muchiti imi munotsvagira vanhu kuenda kuCanada asi imimi sei musiri kuenda kuCanada kwacho handiti zvakavabvunzeni asi mari kuryiwa here handii kureva nhema ndakambatoboshwa mari yangu yakatoenda $23 ndobva
andisa mafingerprints nezvimwe nezvimafotokopi hobho nemapepa akandifotokopi 3 months down the line nothing. Hapana chakauya kumubvunza haufa munhu ungataura haangatauri. Handiziva pamuri kunyasa kundiona here kuti ndikubuda ndiri dhaki kana ndobatidza kalight ndobatidza kalight mendiona kuti ndikabatidza kalight akazvoita sei ndakangana kubatidza kalight kachoni ndobva ndaita dhaki zvoita here kusvika ndosiyana nazvo ngandisiya yakadai ndofunga ndakuonekera manje ndokuchibva tadii munhu yaya wangoti zii ini ndikafunga kuti vedwe iyi mari ndakapuwa kaini ndapuwa paipai ndobva mari yangu yongorova yakadero apa hakuna kana mabepa ekucanada paindoda kuenda kucanada handiti ndobva ndaita sei paya ndokuchibva ndatanga kumufondera angadavira hadiri ndobva ndati unoreva nhemaiwe ndondapinda mutown kune kumwe so kunoita kunge kupolisi kunoita ndo first time yangu yandakakuona ikoko ndo kupolisi kekuya kune mazimbwa kunonzi kuchiko ikoko kune kunenzi zita racho rameo tunonzi chii asi unotobva mutown wokwira kukembi ikokoka kongoita zvekutenwa mbwa chete kune mazimbwa anenge achitirenwa ya unozoona achimanya nemapurisa mumashowground nemumachichi achitirenwa ikoko itori senda ingori inoita izvozvo izvo kuti inonzi chi police station ena ndokuti zvasingazivi asi ndakabuda kaneko asi kuti ndizive kuti zita racho repolice station rainzi chi handizivi ngareva nhema ndo first time ndikatoka ndo panoterenwa mbuka dzedza munozoona dzichiita zichinzi sit down up stand iyekera round corner idzodzo ndo kwazinotirenerwa ikoko kuti kadarika nepo papari padhuze nepapopo ndobva ndatovhunza kuti pamba pakati tikuona zvapanenge pamba kudzimba dzevanhu kuno kunze office kwangu ndo ndainoona ngombe vangu vachiita sei vachitengesa paipai apa gaenda ndoda kutiza kuti handichati basa ka ndaona mangomai vachitengesa maputa avo nemafurizi dzavo ava ndaenda pavari ndikati naimi ndokumbovhunza kuti munozooningina zvikanzi atovaziva tikati vanogara papi kana kuti maofisi avo papi zvikanzi havagaripo asi zvavanoita ka vanongouya vane kaofisi kavo kavakaripa papa ndikati papi zvikanzi ipapa ndikati pakati zvapanenge pasingagari vanhu zvikanzi aiwa muridzi chaiwo pamba ipapo haagaripo andori kunze kwenyika asi ava vanhu ava vane kaofisi kavo kavanako kadiki kavanongonako mumomo asi nguva zhinji havagari varipo ndikati makamboona here imimi vakaitirwa evidence yekuti vakaenda kucanada vakaenda kunyika dzese idzodzo vakadzoka handiti zvikanyama vanotouya nematestimoni vachiya kuzotenda ndikati mune nhamba dzavanhu vacho here ivavo vakaitirwa mapepa vakaenda kucanada vakadzoka vakazotenda munadzo here zvanzi nanangu asi vanotouya vanhu vobva vachiita sei vachitenda saka ndotogara ndikutofunga izvo zvimozandipa ndori panapa izvo zvokuti kuda uyu mudzimai wamaputika wanga akatotirenwa kutoti ndonga pukazoya vanhu vakadereka imunoataura muchiti zvakati chiri painhamba achazivi alright but ndati munoziva kunogara ngirikiniwa unonzani uyu muridzi wepapapa wacho nokuti kumba kwavo ndekuperi ndobva andidirector ndoblanda yakaita mukadzi akandidirector kuti kumba kwavo chaiko ndepakati kati alright because ndakati ndaida kubhadhira mari imwe yesabhat mafoni awo haasi kuita sikanga nditi ndoofisi ndakutoti ndine kubva ati aiwa ukatiraiwe kombi kubva panapa ukandofamba wakadai ubva wasvika maraini pavo handiti ka ndati abo ndokudzokera nezvisaga zvangu zvimapepa angu paipai ndokudzokera kupi kumba imwe musi ndikangomufuma ndakangofuma makusenseni ndakabva ndangokiya madhende angu aya ndokuinda mai mwana nechibheke changu mutaundi makuseniseni ndakangoti kuna mai angu kumbiriwa mari ndobva ndapuhwa chi50 cents changu ndapuhwa bva ndabatadza ndaita sei bva ndabaya vandapinda kunoita sei mutauni muyamenda waiti ukapinda mutauni wobuda mutauni wozokwira imwe kombi yamuita sekuti unoenda kuuzeta zvokumadheodheo handizvizivi ndodambudziko guru randinaro panapa kumadheo nzvimbo dzekumadheodheo handizivi kuti inonzi kwashidhoni pangu ndekupi kumarubhura ndekupi handikutozivi kuti ndekupi kwachoni saka ndikaingoti yaiva zhirai inoenda kuuzeti asi kunobva ndadzarukira ipapo ndane chimwe chisitiriti ndaita chimwe chisitiriti ka kwaizongoita rimwe inoita kunge zikomboni asi ringori nezimazidzimba nesame design pakanaka zingamboiti panhu ipapo ndakangosvika mai mwana makuseni 7 am ndandasvika pepe ndakangosvika ndikavhunza baba vangu vari pagedhi ndikandikupira kuvhunza ningi svikanzi vanogara mudhoo iro ndakafamba najesu ipapo zvinogara mudhoo iro patori pabiro nepagedhi ndasvika pepe bva ndatonoka ndasvika vanhu vayangu hapana vandaiziva ka ndikandovhunza munhu akati id yake iyi handinayo uyu handiti ka zvikanzi
munhu wamukuti murume wangu namai vangu varipo zvikanzi kwakanakei ndikati nokuti une mapepa anga akatora kwaane mwedzi 3-4 hapana kana chaatadzoka achadaviri foni. Unfortunately mai vemurume vanga vatoripo futi nokuti waitova nemazijumba emapepa kadeo aingosangana nevanhu vese achingotitira mameeting achitora mari mai mwana hapana zvaiita. Ini ndakaenda kumba kwavo mai mwana ndakane nezvivindi dai ndakarogwa kundoita se ndairohwa tasvika 100 ndasvika pepe mai mwana ndasvika paya mai vacho manje mai vacho ndakasvika vaita sei vaibika poriji havana kana kunyenama havana kana kuita sei ndakavamhurusa vakaramba vakanditirowera serious zvikanzi nemudzimai wacho ipapo zvikanzi pindawo ugare mumba mukadzi handibudi kureva nema she was very nice mukadzi yeyo handidi kureva kuda murume wacho ndiyanga ane dambudziko asi mukadzi wake hayi wanga ari nice handina ndiri kureva nhema iri pakanaka handidi kureva nhema. Ndasvika pepe togara bvato nditi mira ita sei ndimufonyere murume wangu adzoke. Ndobva afanira muno zvikanzi dzoka uri kupi zvikanzi ndikwakati zvikanzi aiwa tikumbira kuti udzoke zvikosi kuti one nyaya iri serious. Mai vemukomana wauya ndingatiti mai vemurume wauya gozi vangu vakaronaka excuse me havana kuita sei havana kudavira vakaenda vakanomira padhoo vakadai ndokubva vanitarisa vachita kundidzokora vakaita zvokuti voda kutondirya kuita senge vachatondikiya zvibhakera. Unoona manje nokuti ndandanaona kuti ndoda mapepa angu nemari yangu yandakabhadhara pamba pevanhu apa handitozi kuti ndakatofamba najesu handiti. Saka uyu murume ndobva wakashamisika kuti iwe munhu asvika pamba pedu hau handiti. Saka ndobva asvika murume asvika anga karova serious waisvoda wanga asvoda kuti chii mai vake vaziva kuda ndobasa raanoita. Mai vake kana mbotaura havana kana wedhera vakataura vakangoramba vakamira vakanditarisa kudai. Uya mukadzi aingoita zvese achingofona achidzoka mbadzoka bvatanga kutondibvunza kuti saka imi ndikati aiwa ndoda mari yangu yakarya iyo 3 months andikangogaririka mapepa edu iyo hapana. Vamwe vanhu vese vatongobvunza kuti makaenda here hakuna zviriko handiti wakatorya mari dzedu. Ndokubva wauya ndibva mapepa ndikati kumapepa angu acho zvikanzi asati asubmit 3-4 months mapepa angu haana kusubmitwa ari mumba mavo ndomanga muri muembasi mumba mavo yemumomo mavanga vakaisa mapepa angu mai mwana. Ndikati ndipe hangu mapepa angu ose ndidzokere nawo kumba ese naye anga akandifilisa ese akangobudisa zipepa bhegi mapepa angu anga angori mupepa bhegi randakamupa mapepa angu mupabhegi iroro repingi ndokini mapepa angu zvandakangopuwa indairerwa nemakuti mapepa zangaenda kuti akatosubmit akaenda kuembasi ndonhema dzandaiudzweni zvese mafingerprints aya zvaiunzi zvakasubmitwa nhema dzoga hapana ingotora $23 evanhu achingotora mari dzevanhu achingokudza next step ibhadhara mari yakati bhadhara remember ito ndanzi next step unofanira kubhadhara mari yemafingerprints. Saka izvoro kuti mamwe munhu wakasa mafingerprints kareka vaitonzi ndipei mari ndozokuisa mafingerprints ainzokera kuti $20 indakaipona iyoyo 20 asi mari yangu ndakabirwa handibodi kuhunga ndototazviwa ndakabirwa ndikazogopuwa mapepa akaramba kundipa mari yangu wakaramba kundipa akati achigoni mati akatoishandisa for maservices. Ndobva handiti achifamba achiti chiuya ndikubudise ndikusite pamaekera makombi unoziva kuti unonomakwira kupindika kuti handisivi bvat handi ndinokusiyapo izvo dzanziri mezi dzekuda kufunza kuti pamba pangu baziva sei handiti angakatsamwa zingamboiti ngoti akanga ari munhu anga ane muviri mudoko saka akazokona ngondirova chete kuti ndasvika pamba pawo sei. Ndobva ndingirikina andibvunza kuti akuudza kuti ndogara panapa ndiani ndikati makandiudza saka ndakakuudza rini ndikati pamaitaura imi ndakakubvunza kuti ndinogara kupi mukanditsanangurira ndikanyora pasi. Saka nekungovaida kuti tamedzeredze kuti next time vanhu vachasangana navo havaudzi kwavanogara kuti vanovingwa pamba tiri 1 out. Mai vangu akati naiwe kwawaenda kwese kukudai wasvika ukaginditswa nevanhu ikoko kwaitwa sei iwe kuenda kumba kwawasingazivi. Ndikati pari zvinoka it was a do or die nokuti pane mapepa ndaida kutomashasa something ndandakabhadhara mari yakawandisa mafingerprints machii ndikati tipe hangu ndindi ndokudzoswa ndikaita kwekwe. Tabva ipapo ndokubva ndadzokera ndadini ndobva ndati ndauda kuenda kujoni kunotsvaka basa handida ndapedza degree pepe asi asati ndagraduata batai nyaya asati ndagraduata nyaya graduation yakanetsa handina kunoripfeka gauni handina kusvika nanhasi kusvika ndaita masters handambira ndapfeka gauni mukati meupenyu hwangu.
gauni riya handitorizivi kuti rakaita sega, kuri nhuhwidza kudayo, kuri pinda mukati mayo, handitorizivi kuti rinopfekwa sei gauni riya. Chinzwai manje zvakaitika kuti ndisasvika pakupfeka magauni ese. Pebachela zvapakaita manje, ndatinda kudzokera kuSouth Africa. Ndatsvakira kuSouth Africa kuya, ndokuchibva ndaita sei, ndatsvaga pangu pekugara, ndasvika pandatsvaga pekugara ndikuudzi nzvimbo yacho ngatozondiinvestigata. Ndosvika pakugara pepe, ndatsvaga rumu yangu, aitodhura futi marumu achoni aidhura. Ndakandakasevha madzangu pandakatsvaga basa. Pakutsvaga basa pepe kamira mumarestaurant muchonika mandadzokera kunotsvaga, ndanina marestaurant, ndabva ndashaya kuti marestaurant meme ndasiyana nazvo, ndashaya basa kumarestaurant. Ndobva ndamwe madzimai agara pandaigara zvikanzi iwe handitonyoresa mazita edu kunana Sipa nekunana kuna Sipa ndo kwandoziva kuti kwainyoreswa kuti unonyora kuti ndoda kuita maid. Saka pane zibhilbhodhi rinenge riripo rinenge rakakura muSipa muya, wononyora zita rako kuti zita rako ndinenge nefoni nhamba dzako, wototi housemaid rekauda kuita garden boy. Panenge pakazara zvokuti ukaona wafonerwa ipapo unenge uchiti handikuri vanhema. Ndobva ndanyora zita, ndobva tabva ipapo kuSipa, ndobva taenda pane imwe futi shop, handichazoti henzi kuShoprite. Takaenda hanzi ndozvatinoita kuno, unononyora mazita tokubva taenda kuya. Tokunonyora mazita ayaya. Tanyora mazita ayaya manje, ndobva tadzokera hedu kumba. Ndobva vakumudza kuwana. Vakumudza kuwana bva vatotanga kuita sei, apa vakabva vaita laki murungu wanga wawanira uya kuti wawane basa. Ndiko kubva vatanga kuti vapa varungu vanopa zvinhu kave kutonwera ukaita laki, vanopa zvina ndipoti kurira nhema. Vanenge vachingoti kana cooking oil vakaishandisa ka1 wototi handichaidi, unoita 16 liters dzema cooking oil. Nandikurira nhema, handingodi kurira nhema. House girl ndakanohuita, asi ndakahuita 2-3 weeks ndobva ndazorega. In fact pakaita kaclash pekuti ndime ndiite step by step ndisazanganisa. Mai shamwari yangu yevainditi tsvaga basa vakakumudza kuwana, ndokupuwa seti yemaleather sofa nekuti vaiti hanzi angosvuka. Seti ndobva vapuwa futi wardrobe vati hanzi hatichaidi. Vakazadza kuzadza muchirumu mavo kusvika vatoti handichadi. Handiti saka chikafu wanga wasingatengi ukawana murungu anga ari nane kukataiva kuya waingoita zvezvokuti unoshanda uchidzoka anga asina stay in. Wongodini uchinzi chikafu ndokupa ipapo zvavanenge vasingadi kukupa. Mai vangu vane lucky, indokugara 3 days 4 days. Ndokuwana chii, ndobva ndazoita interview muKFC. Handizvikanganwa, ndakaita interview muKFC, ndaita interview yangu yaiya, ndobva papa nevamwe vasikana 4 vanga ipo, indobva ndawana. Zvikanzi atakufarira because pamwe unogona kudzidzisawo vana vedu mani maths 1+1 vamwe zvauti 2. Handikarazve ndiyo futi chirungu ndaichitya nhasi dzimwe nguva zvikambondibata ndochiti zvikanditi chirungu chacho ndinongochivhunduka. Ndo zvandinoita pepe, ndinonzwa kuvhunduka. Tanzwa kuvhunduka ka ndinotanga kutaura zvinhu zvisiri izvo, ndo zvazvinoita manje. Saka ndikati saka ini ndikatanga kuita house girl, ndatanga kuita house girl manje ndiri kudzimba dzevanhu kupi kuJoni uko. Chirungu chacho ndozonochitaura sei? Ivo vachitauti hanzi ndine mastudents ari kuhigh school, ndinondoti they say, ndinoti ndaona somusomu ndinoti jisei chirungu chavo manje. Ndobva vati takutora iwewe, but manje mind you varungu vanga vari 2 maladies, masisters vese vanga vachangobva kuita kurambana nevarume. Saka manga ari handizoni ndo tinoti madivorce yeko divorce, handizoni vanonzi chine chirungu chachoni. Ndokubva uyu mukuru uya wanga kaita mudhafu wachoni wanga ane vana vatoti kure mateenagers. Handiti saka one uya anga aringa ari teenager chaiye musvinu teenager, then mukomana handiti vese avarambana. Uyu mufirst sister waramba nemurume, ndokubva adzokera kunogara kumba kwababa vavo iko kwatatiri. Second sister yanga ichangobva sevhiki yapera kurambanawo nemurume wayo. Saka vese vagara mumba 1-2 masisters plus vana 4. One chimwe chacho chachiri chichechecheche, chimwe chacho chiri grade 3. Chinzwai manje zvakaitika, ndobva ndanzi chiuya kubasa mangwana, asi unoya chidzokera chikutambisa ma100 rands per day. Because mamwe muna December ndokutambisa ma100 rands per day. Then muna January tozokuita fix, maybe tokutambisa ka 3500 rands. Ndo zvakaitika. Ndokureva nhema, ndokuta zvenhema, ndokuta shuwa, ndo zvakaitika. Ndakafara sikamboiti. Ndikati 100 rands, maybe ndafara sikamboiti.
ndobva ndachasei ndatanga kutonda akusenisene manje dambudziko ivo waimuka makuseniseni uchicheka chando memwana wotanga kukwidza kwataigara manje kwakukaita mugomba kwaigara varungu vaya kwakwakaita kukwira mudenga kudai so saka vaiti hazviiti kuti ndiwe kuzokutora unofamba wega wodzoka wega kuti ndikuzotore everyday hazvigoni pamwana kwakuzotonhora ndopandokuperekedza asi iko zvina kutonhora ristereki unofamba neshoka gwidza rairwadza iroro ndakati first day ndakanakirwa singaita zvainakidza mumba yanga iri first time yangu kupinda mumba mevarungu yanga iri first time ndikapinda umu woona zidining rakakura kudai ukaenda ukoko woona zikicheni rakati ndandandanda richinda rine maziyewo mazimeshini aya mushini wavo avaiisa ndiro dzichingotenderera dzirimo mukati imomo ndoita kana 30 minutes ndakangotasa kuti saka ndiro iyoyo haipwanyikeri ndini zvidavado ndobva ipapo washing machine ndasingaizivi infacti pandandiri kuchikoro ndaiziva kuti nemawashing machine asi dambudziko raripo ndekuti ndasazivi inoshandiswa sei ndangoita basa nayo ndonzi washing machine zvikanzi ndobva ndatanga kudzidziswa nzi washing machine inoitwa sei inobayiwa sei ndine maid ka ndine degree futi ipapo apo handitsika ndabayiwa kunzi unoisa sei washing machine dambudziko riripo ndakakwanisa kubva pamurungu iyoyo ndisina kuziva kuti ndinoisa sei washeni muwashing machine chinhu chandakabata chete kuvhura nekutora zvinhu zvavo izvozvo zvese zviri mukati nezvechii zvisingaiti nekunonanika pashi ndo zvinhu zvandakaita sei zvandakakwanisa kugona kuti ndiishandise ndakati handigoni ndinorya ndakatya ndakaudza chiwa ndorya ndikati even uyu yacho iyoyo inotenderedza ndiro iyi yacho iyi ndinorya futi ndinorya kuishandisa ndobva ati right ndobva atanga ndikanze murungu yauya unogona kuaina here ini manje ndikati ungatondibvunza ndogona kuaina ndikati handigoni ungatondibvunza here kuti ndogona kuaina kuya kuti ukutondirya zveiwe kuti ukanditi aina nditise ndicharamba kuti handigoni bva anditi unogona here kuaina ndikati handigoni ati handigoni zvakandoda kudzidzisa vedu we embe yezvainzi unofanira kusara isina kana kanhu kakangonyebera kuita kufonyoka ndakaita 1 hour ndichiainiswa t-shirt zvitishet zvekuti unokwanisa kuvata nacho chiya ndo chandakaita 1 hour ndichidzidziswa kuaina vakomana ndikati saka duturisei ndinonzi aine chese ichochichi pafanikana kusara mutsi kana nyange chikungorevera nhema kuti chaitanga kufonyoka mbichana saka ndikuzviona vakomana ndondakunga is that 2 families kids kana saka dziri 2 families zimba rakanaka imwe dambudziko ranga riripo manje vamwe nezvimwe zvimbwa vakomana vanodambwa sori ndiregererei mbwa dzanga dzakashata idzodzo wanga usingatasiruviri inini ndakatanga kuona mbuka dzakadero chimbwa chakadeo chisingakuri chakangodai chimbwa chachoni hamene zvonzi zvichii hachisi chichiwawa chachakangoita chitukutuku chakadai chakangota sechinguruve asi chiri chituku chisingagoni kana kufamba ende zvimbwa izvozvo vaizvida zvanga zviri about 4 zvakadero vachizvitengera zvikafu ndeti ndikazviona mwoyo wangu ndida kunzwa kuda kuzviroma nematanda cheko aina ndikureva nemai ndida kuti ashuwa ndakazvimaka zvimbwa izvozvo ndeitoti kana vasipoka ndosazoti mune makamera here munombaini ndimbozvikika ndizvikikire pashe because zvaifanira kugara mbaka zvonyatsa kugadzirwa makusheni ini zvaindinyangadza singamboiti zvakashata chirakapiti zvanga zvakashata zvimbwa izvozvo ndikungoti ndikushata kwazvakaita ikoko utozvitozosamumwekera muzvibheke zvavo izvi apa zvikuri hazvirebi zvakangoita zvakadai zvituna bhichurudhe zvitukutuku zvimbwa zvacho ndebva ndeti hasha vogadzira zvikafu zvavo zvaunowabikira zvezvo zvonzi iwe chizvipa ndakati handigoni kufidha mbwa ini mbuka apa gaye zvinhu zvikari zvandasingagoni handigoni kushandisa washing machine handigoni kushandisa iyoyo inosuka ndiro handigoni kuaina handigoni kushandisa inonzi huvha here iyi inonzi chiko munoiti chiko inoyekera iyi inoklina pasi vanhu vaneve zvirungurungu ndiudzeiwo ndo huvha kana ndisingakanganisi ndiudzeiwo nandizivi ichocho chinononga marara chechiti vhiri ichocho icho ndokuita sei ndokuchibva zvanzi ndo yaunoshandisa kutsvaira mba handigoni handiti iyoyo yacho iyi handizivi kuti sara inonzi chii inoti unotsvaira marara nayo instead yekushandisa bhurumu hauchashandisi bhurumu unobaya chocho iyoyo ndikiriki
cleaner. Unakubatwa nesizwa manje. Yo, vacuum cleaner ndithi ka ndobana unoshandisa sezvizvizvi. Abona ukuthi saka uvecheke just batwa nesizwa batwa nesizwa mana saka yo manje ndikiri yo saka tinduze ubhekethe siye saka ubhekethe ndiye leso saka batwa nesizwa ndavuma batwa nesizwa manje ya mina ndithi serious ndikontinye iyoyo mani yekwekela ya ndayitshayina nayo yokuthi sikwanzi unoyishayisa sei damzukola kayitika nikirikini handishadi kutaura kuti into zibakolesedzwa damzuro kayitika chinhu ichi ndasingata sei chivomire kuti uba vanhu vakatepa ndoneta sei ndoneta mabatwa nesizwa ndegera pakuishandisa pepe handi yaizozera uyuyu yaizozera marara kuzobvisa marara ndasingagoni kubvisa marara manje kuti unoiita sei kuti ibve marara iyo ichingoti vhu ichiinda handiti ndobva mudzimai akasiyanita sei andiudza kuti iwe unobvisa marara sezvizvi waindakarongwanati kana 2 minutes anotomanya kuenda kujimu watonoita exercise wadzoka zvakaya after 2 hours womwa simudhi wapedza kumwa simudhi wongosiya ndiro dzose dzakazara kuti tatatata masingi imomo wadzoka zvakaromboti chamboenda pamowa papa 2 minutes wodzoka saka urukuindepi 2 minutes out 2 minutes in 2 minutes out 2 minutes in indeda kutomboona nguva yekuti ndase ndionewo tv handiti saka zvaitonetsa kuti ndinoiona sei tv kana muchidzoka nguva dzakadai mungorengera madzoka chimbogareko zomwanenda tobata kuti chako nekuti zimbara chananga rakakura zingamboitira asiyana ngane zedu 2 rooms dzekuzimbabwe kuti unenge muchiti ndi dining nebedroom tatopedza intutashweni dining nebedroom ndizvo zvatinazvo izvozvo ndo zvinovabereki vanguwo saka ndozvita sei ndozvatandajaira kungonongomuka makuseni wongoti alright mudining mangu ndopedza manje kabedroom bobo manje zvapedza hiwosvika uku kuonawo mashura minana mabedroom ameno 8 9 10 mabedroom achinda vokuudza kuti ichi bedroom apa vanhu vakuruka ichi bedroom unofanira kuita sei kuwadzira mibhedha wapedza kuwadzira mibhedha ichi wardrobe unofanira kurongedza hembe idzodzo dzinenge dzakaita mutswi kuti kuita sitiredi basikana ndikureva ndikamborwadziwa ndakarwadziwa zvangu ndasina kurijaira basa iro rekuti unoshanda semashandiro akadero uchiningirikina uchiita kudero vanhu vaya vanoshanda mudzimba dzevanhu I applaud them ngandivaombere kudai basa rinorwadza riya mumbozive remi asa rekuti house girl rinorwadza uku kumanje zvinezvi kaka bhosi vanenge vadedzera kuti ndinokwana wapedza izvozvi iwo pamwanyara handiti apa manje ukazoita dambudziko rekushandira varungu chaivo ka varunguka vane kamwe kahunuka kekuti iwewe uri maid wangu ndiri kukubhadhara saka zvandiri kukubhadhara panapa unofanira kuita zvandotoda handiti ndodambudziko riripo uona futi munhu wachari kuti ndasienda mubhedha usina kuwadzirwa chigaeka mai vekutanga vane mubhedha bedroom zibedroom zizandanda vanhu vanoshandira varungu vanozinzwisa zvandikutaura sister yacho imwe yepi ine zibe apa manje chinzweka bedding yavo yese white only hakuna chimwe chinhu white only wonzi aina futi mashitsi ayo ndasingazvigoni vobva vati vapedza kudero vochiti ava vanhu saka uyu bedroom rake mune matoilets mune zitambu mazichii akakura kuita mazandanda ibasa rako irorero tabva ipapo toenda kune vanoti dzitumbiri common toilets ibasa rako iroro futi iroro kuti unomafanira kumaklina ende vanoseva kuitira list kuti madziro aya da kusvika ese achipenya
apa uri hwani munhu ndiro dzavakarya nadzo madeko usipo wakavata kuchirumu wako hwani chako unoona dzakazara kudai dzakazara kuti unei Jehovha vanhu ava pavangu vachirya varya sei makusenseni acho nivosuka hai ndairwadziwa wasvika wobata kuti girazi racho kuti mamhurodzi ndikuona mamhurodzi andikuona ngowati wanyara zikamboiti hauchazi kuti ndodii apapo unonzi ivo vachirya zvinonaka ivo vaiuya voti ichi ndo chingwa chako iyi ndo tii yako izvi ndo chikafu chako chepanopamba zuva rese unokwanisa kungorya chingwa nekadhiringi aka katakupa haukwanisi oros ndo randaimwa iroro oros dhiringi nechingwa chavaiuya nacho chingwa chaifanira kuita 2 days pamba pani pemurungu iyeye asi ivo manje ndo vairya zvonaka nekurya iwo masimudhi iwo aya vaigadzira ngongwa mushini ngoti woita sadivi ungaindepi mai mwana pakazodambudzwa ndepekuti izvekushandisa ekiramuhuvha zvaninetsa ndikati ina ndizvigoni izvekushandisa mahuvha izvo ndochoitaka ndizvekudai indakutogwada mapasi neskrobho neuyu changu nechibhurashi changu ndokutanga kukwesha matiles aya evanhu vaya ndakakwesha ndingazozvi kuti havana kundiudza kuti zvawaita kuti kukwesha matiles edu hatina kuzvifarira havanondiudza asi ndakamasokota ndigutsa namasokota ndakazongoshaya kuti mukapeti macho momo inomukwiza sei nechikunu ichekera mabhurashi iwayo ndozvandaitokwanisa wapinda mutero havasuki kana vanongosiya zvakadero iwewo basa rako as a maid ndiwo kufanira kusvika mumba imomomo mubathroom makazara uyai ndione ndindepi makazara mukadzi mukuru wokuti iwewo chigadzira iwewo ibasa rako mwe musi ndobva ndakaramba nekuti mwana wawoka wanga ari kunguva kwakusiya zvinhu zvake zvese zvakati bheningi murumu make zvikanzi iwo rasha ndikaenda kuna mai ake nasista ndingati basa ndorida hangu asi apa bodo handikwanisi uyu musikana atori ne 17 years ndiye ari kunzi iwe ndanobata zvinhu zvake zvekunguva uzviputire nemaoko wozviputira maoko woenda kubhini ndikati kana pamandinyanyira kuti kubva kumatoireti ndinenge ndichizviona uyu ndabva kumatoireti ose 4 nezvavanenge vasirira vasaridzwa nezvavanenge vagizana vosvika kupopotera kuti hazvina kuchena asi ivo havasi kuzviita apa ndiri 1 out ndichipuwa 100 per day aiwa ndikati kaboda hangu ndobva I think ndo pakatanga kuita clash manje pakuti ndaramba kuita sei kutora zvinhu zvemusikana uyu musikana yanenge atsamwa futi akazotsamwa pakuti mwe musi akandibatikidza nditase ndichipopa mapopcorn nemunin'ina wake waanotevedzana naye andichipopa mapopcorn paipai ndobva asvikira sista yake abva anditi uri kuitei zvikanzi ndikudzidziswa kupopa mapopcorn mosa zvekupopa mapopcorn zvedu zvezvo zvokuti unenge uchiisa mafuta otanga anyatsa kutsva mupoto atsva mupoto unyatsa kutsvirira wodzima kasitovu anyatsonzwa wodaioneka ruoko uchinyatsokuva kuti apisa here mafuta aya uchidai nepamusoro kunzwa kuti stimu yaya kusimuka here wozokana mapopcorn wovhara ndozvandaimudzisa kuti ndozvaunoita kuti uchigadzira mapopcorn musikana aya musikana kandifarira manje kako sisi vacho ndibva mubata achipopa mapopcorn neni ndobva ataita first pan ndobva taisa muchidhishi chedu takatotowirirana zvisingamboiti but mina ndichitiwo 10 yangu handisika mbakutanga kutoitawo isatizi kuti mapopcorn anopopwa so nokuti tinongoisa tinongomaisa hamene mumaplastic avo anongoita ngoti popopopo ari mumaenvelope avo ayayi ndozvavanoita indikati handizvigoni mina ndikudzise zvedu isusu chaizvo zvepageto kuti tinopopa mapopcorn sei pageto ndokuti ndibva ndamudzidzisa zvangu sisi vacho vakasvika vakarya magaka mambishi vakapopota zvanzi uri kuita basa rokudzidziswa kwamapopcorn isati mapopcorn akadero zvine feti yakawandisa wati zvikanzi but anonaka mwana yamanja kutopindura kanzi asi anonaka kupfuura zve satizivo abva atorwa mapopcorn aya kwakunoraswa mubhini zvakaoma ushandira varungu chigeto chakandipinda kuti joho amai mwana ndobva tasei ndobva nyaya yaye yekuti ndaramba kunorasha zvinhu zvekusikana yaye yakabva yanetsa ndobva ndataina handifungi kuti ndichiri kuramba ndichida kuita sei kuti ndirambe ndichishanda ndiri panapa ivo vacho bva taura ndandizviona kuti basa racho riri kuita sei riri kukunetsa zvotoita tongorega kushanda tese hedu ndikati bore with me pandatombogara saka papo ndakati bland kuti ndakachuza kabasa kanjitika ndapromiswa 3500
3,500 rands imari yakawanda kwandiri nekuti kana rent yangu inge iri 1,000 rands ndaisarwa ne2,500 per month. Saka zvakandinakira kwandiri inini ende ndasingakwiri kombi ndaifamba neshuga mapabata. Saka zvakazoitika nezvekudayo pandaibva kunoshanda ndiri housemaid pane vanhu vaya vaitengesa loni loni chaichai mapundo aya anodzvarwa egreen aya nditika vanotenga bandi kujoni ndizoti like kuzimbabwe vanozvitere but kujonika pane vanhu vakomana vanenge vari mastreet vaya vanenge vachitengesa loni inenge yakaita kupailiwa yakaita kuita zigomo kudayo so paside neroad unongoenda ipapo unogadzira chinhu chake otanga kutotengesa loni kana one piece yaitika kuti 10 rand kana kuti 20 rands. Mukomana waitengesa loni zvandaida manzwa everyday ndichipfuura makusenseni ndaimuona aripo ndodzokera ndomuona loni yake yapera apanenge ane zviputwa kana kuti 7 zvimapaira zvakaenzana naye musoro wake kudayo zvese zvezvapera kuti hwa ndobva paipandaenda kuti handichadi basa tatanga kumubvunza ataimanye mashoko angu ndodatanga kumubvunza ngati ndakabva ndatanga kufarira kuti mukomana yese kanongozora akagara apa zuva rese otogona kutoita zveloni aita zveloni otomeka mari yese yari kundiudza iyi just like that kungogara apa oisa mapundu varungu voyo vachitenga mapundu everyday mapundu akaitengwa everyday handinadi kuriva nhema aimeka mari mukomana yeye ndobva ndatanga kumubvunza saka unozvita sei vandiudza saka ndinotora kumapurazi kwakati ndinotengesa mari yakati ndinomeka mari yakati paday ndibva ndakazvichiva ndikati alright sikewo unokwanisa kuti undioneni here unondidzidzisa kuti ndinoita sei ndinohodha sei iwo mapundo achoni nditengesewo nekuti iwo haungandiudzika kuti unongobva kumba everyday makuseni wabva kumba everyday makuseni wongosvika wongogara zvako wakadayo pamushana zuva rese ndagara ndichimuona every time angangovata akadai chake ngosimuka chinotora mari kubva kuvarungu wotoisa maloni avo woverengera wotoenda ndoranga ri basa rake everyday ndikati easy job ndoda kutozviita izvezvo ndo ndaisati kamari kangana nako but manje ndaudza rimwe shamwari yangu so kuti ndo zviri kuti vanhu kunoko uchizvinzwa like this handidi kurevera nhema zvinoita kunge easy job unekuti unewo uchizviona zviri easy uchingozviona kudayo zvinhu hazvisi izvi izvozvo takaita losi please takaita losi yaikunyora mugomba kuti go ndokubva shamwari yangu yaone input yake inditandeka input kangu katikitiki ndobva tati ndinotaura linga nani mufesi abvuma kuti anonotadza kupi kumaekera kuya kumapurazi kwanguri kure unoenda kukrugastom kure kuma-outskirts musitomhuri kana mutaundi kusina kana kumapurazi munongoita zveroni apa kunonhuhwa masuhwehwe ega nekuti vanenge vanogadzira masuhwehwe ndokubva ndikati saka ndokunoti mazilori anenge achibva ikokuso apa kundokunenge uchienda futi mamwe ndofunga kuda vanenge vabva kumusha kwedu kwekwe vachicheka varimo varungu vanenge vakangomira vachita kukomhanisa vanhu ivo vaiva vanhu vakomana vanenge vachiita basa rekunzi vanenge vachigiredha vachinonga vachinogadzira vachinononga vachigadzira kwanga kwakazara mawekazi emi zvisingamboiti isu taenda nechimwe chimota chemumwe mufesi wedu so chaingofamba chichiputika ndobva tanobvunza kuti uyu inonzi chii saka mari kuhodha murungu yaya mai mwana zvikanzi hazvigoni kuti muhodhe pana nditomboti kana kuonai because handina connection yenyu mabva kupi handiti ndobva aramba uyu shamwari yedu atakuda kutiza nemota ada kutiza nemota ada kuenda kumaofisi zvikanzi nhema dzavo inini handifanira kuonekwa panapa nekuti ndozomhangara kuna bhosi wangu ndopaakazotiudza chokwadi mukomana yekuti iye haashande basa rari kuita iri harisi rake atori employed nasomeone handitika saka someone uyaya anotomubhadharawo then ndobva anditi miya ndichikuradza pekuti sei pekuti unokwanisa kuenda kunotengeserawo ndobva tafamba bhati unokwanisa kunoita kunogara papa ndopauunogara ipapapo uchitotengerwa panotoita hanzi apa unazvifunga kuti vanhu vemutema havazvidi futi ka hausi kuzvibvunga zvese izvezvo apa uri muforena futi ipapo mai mwana tatendera pawana pekuti tinokwanisa kutoenda kunogara ipapotengesayo mapundo easy money like that ndaitsvaga ndapawana takangotengerwa ina handiri kureva nhema takatengerwa
kamwe by mistake futi ndatobvawo kusvondo mumwe musi ndikatega ndopfuura ndichiona kuti mapundo aya akadini ndobva murungu angodarika watoti ari kuda loni ndobva ndatengerwa 200 zvimwe mapundo aya ndakatengerwa 200 kuti 200 rands isu taisa 1500 mumapundo iwayo takawana 200 rands vakomana gayai waisa pamwe ndo mari yange yasara uyu wazvinyengedzo kati tikatangani muna uchazvisimbisa ka ukatanga kuti tikaisa mari iyi 1500 pamwe ichadzoka ya triple handiti mapundo sezvo uyu mukomana angatiudzwa kuti munoita sei easy money munoita sei anongotengeseka mapundo ndo loni yaiya ndaingumati mapundo loni chaiyo tatsvaga nekuti vanotitorera kuya takangoita one trip iyoyo that was it takabva taita loss memwana tatekayekera nemakazini angu mumwe wacho anga auya nemumwe wacho hakuna kana aimbotenga kumwe wacho tatenda ndobva bundo riya raita dzimwe ndatoda kuti vanhu ndatajamba pekuti uya mpesu iyoyo anga atipa yestarter kuti chimboexperimenta muno zvotengwa iri ndobva andipa 220 mapieces for free zvikanzi anoexperimenta zvoshanda here. Then another friend of mine futi bva andipa kuti idzi loni dzacho idzi tengesa usandidzosera saita sei dangoti uexperimenta kuti zvoshanda sei ndobva ndaita pepe ndobva ndawana pandakawana 200 ndafara because ndasina ipapo tasati tatanga kuti maipo patikazira pepe takatengerwa futi 200 that was it hapana mari yakazombodzoka tikaita loss mapundo aya anoita mapundo adi kuita 3 days ka 3 days loni yaya inenge yatitanga kuita yellow hakuna chada kuitenga isisiri green mai mwana isitata toti ipapapa ndopataisa input apa ndopachakuda futi rent handiti apa makuku hausimei ndikwaperanga kuku ndasiyawo kuku uku rimwe basa riya manje rekuyegera rinonzi rekuchi pane kumwe kwana mbonzi zvekosenda munhu iye akandifonera ka4 but kunhu kwacho kwaaitaura kakwanga kure kuti ndaifanira kukwira makombi 4 kuti ndisvike kubasa kwacho kwaireva chinzi kunoita training chichichichi nemari yacho inge reshoma ndobva ndaramba kuenda ikoko kuzvekosenda ndachisidzirwa lemokanzi kukosenda ikoko unoshanda uri commission ukasasvisa commission iyoyo vanoita sei vari kutora mari yako vakubhadhari ndikati ndinoita hangu kwausmedi ndichiwana mari yakawanda 2500 yekukosenda ndichiwana 3500 yekuhouse girl zvotori nani tagara paya bundo riya riya taita loss takuchati manje toita sei takutanga futi kutsvaga basa kuti scratch tata 3 manje isusu papo ini neshamwa dzangu nemwe kazini yangu tiri papo tiri 3 mai mwana takati paipa taigara tikati aiwa ngatitengese because hapana kunozotinesa ndobva tatama totinangura pamwe pamba amwana nendodo ivapo vaibhema fodya chapwititi mukati memba imomo ndoma vaibhema imongosangana basa nazvo tikaita mabayo nefodya dzanga dziri strong fodya idzodzo vaifute idzodzo ndipoti kuti vanhu apa vaiti vakabata kuita mapati vatenga kuita mapati imo mune room inside the house ka vatanga kuita mapati pepe vaita pavadira ka vaiti kana votanga kurovana tanga tisingavati vachitsikana big time vaitsikana paushamwari pavo vaitsikana zvakasimba tikapagara tikafungwa kuti amananga ndinoramba ndichigara like this rini because basa racho harichabatiki uku kuloni kuya zvakabhaja pamwe vanhu vari kuita sei ndaswera ndakaita sei ndakagara kubasa kwedu nhasi tatiri bhizi ndasika ndaisa mapilo nhasi kuti ndigare like zviri comfortable anyway ndobva ndati kana zvikezvi apa basa harisi kumuka uku kumanje kukereke dzimwe nguva unenge uchinovolontiya kuve kukereke yangu yandikambotaura nezvayo ndakaramba ndichingodzokera ndichimwe ndaikokoko munhu wamwari wekukereke inandipuriva nhema inango zvikanzi vanhu vana mwari vanotadza kauta sei ngati munhu wamwari ka handidi kuriva nenhema ina hana chaakanditadzira nangwe nhasi kanzi unoda kunobvisa offering kupi ndinondatsa kuinda ndichifamba kuti tucha 1 2 nemwoyo wese nekuti dzimwe nguva taita kunovolontiya kandina kunovolontiya pepa vasingamboti singanzi kunobhadhara kungonovolontiya kunzi kuri kuya zvakati kuya zvakati sikaina munofanira kuita so vaikupai kana kuti mari dzerendi muri kana kuti about 10 ungoti waraiti maita basa mavolontiya panapa tokupai mari dzerendi mari dzechikafu ndo zvavaiita handiti vanga vane mwoyo wakanaka havo I think up to now kudachi kuchachi kwaanko ikokoko ndokwandakazoramba ndichiinda asi munhu wandotaura kuti founder wechechi iyoyo ina handidi kureva nhema handina kana chinhu chandokwasa ini ndakazvimirira no havasi anko
ango vanga vari uyu vaipinda chechi iyoyo, ango vaipinda chechi asi ine mufundisi wayo, handiti ava ndo mufundisi, ango ava vari papapa kuzasuku, ango vaiita madhirama avava, asi muridzi wechechi ndiwo andoti muridzi wechechi ine handina chipomerwa naye, handidi kureva nevamwe madha soo vaitibatsira zvisingamboiti. Madha yavo, she was very nice, handidi kureva nhema. Saka dzimwe nguva vaitongondidana kuti chero uri kupi chichichichi, pamwe vaitozvihusiwa kuti zvinhu handida kuzama kuita hasi kubuda, vototi saka nikirikini zvinhu zvako zviri kufamba, vaindifonera mai vavo vonoti saka zvinhu zvako zviri kufamba here, handikwanisi kuvataura nezita ravo, handidi kutaura zita ravo, but mai vavo ka vanga vari munhu ari bosi singamboiti, handidi. Moziva kuti mumwe munhu ungona kuti chakazoshata kumberikwa, asi kana munhu akaita chakanaka zvirina nekungoti utende zvinhu chake chakanaka ichocho, nyange akaza chakashata, asi kana ukaita chinhu chakanaka, munhu akakuita chinhu chakanaka, chakanakawo. Handiti mai vavo vaindifonera nyangwe dzimwe nguva pamwe pamwe tinenge tagara tatasana kuti saka nhasi taryei, because mari yedu iya yakanyora mumapundo hakuna haina kudzoka, yese yakanyura. Handiti pamwe ndo yanga iri yechikafu, wondifonera kuti chero uri kupi, ndoti handiri kumbonzi, uri kuitei, ndoti hapana, kunzi uya kuno pane kabasa katikuita nhasi vhiki rino, kuti vhiki rino pane kabasa katiri kuita. Vaindipika gai akamana kuti musvondo muya munenge muno more than 1000 people. Mai vava vaindifonera, handidi kureva nhema, vaindifonera vaigara vakandifunga kuti uri bhizi here, mune maassignments here, uri kuita chi izvozvi, uya kuno. Ndozvavaiita mai vava, handidi kureva nhema kudai. Wondidana ndoenda. After that taizopuwa taipiwa mari, handidi kunyembera, handitombodi kureva nhema, vaitipa usingatombozii kuti chinhu chandiri kuita ichi tikunochipuwa mari here. Waizongonzi mai vaizouya vati chero zvanzi napasta vonditi mari yerendi yenyu imari, waudzwa kuti mari yerendi imari yakati, vaikupa kana kuti times 2. Ndozvaitikawo kuchechi kwandainda ikokoko, handidi kureva nhema, handidi kureva nhema. Munhu waMwari iyeye ndikatodzokera kuZimbabwe ka, ndikazowana mari, ndoda kutomboenda kuJoni, uchazondiona ndinawo papikicha munhu waMwari iyeye, handidi kureva, ndoda kuti ashuwa, handidi kureva nhema. Kudawo vamwe vaitirwa zvisizvo, asi isu panguva yapatati kuJoni haiwa takatomborarama, mapundo edu anga aita losi ka, aita losi. Ndokuchibva manje taita losi zvese, mari dzedu dzapera dzatati nadzo, hachazotoita sei kuti tiudze munhu waMwari manje kuti naye munhu waMwari pamwe kabhizinesi kedu kataida kutanga kakanyura, takachatovaudza sei apa saka tabhadharwa rendi for 2 months. Ndozvazvaitika ipapapo, takufunga kuti pamwe tichawana mabasa zvichaita. Tichiri ipapo manje kwanzi graduation, chinzi vaidhirama, ndida kuzoti ndizopinza kuti munhu waMwari mabata kuti taibatsirwa munhu waMwari ka, ndida kupinza nyaya yegraduation. Kugraduation kwedu manje inini handakwanisa kuenda kunograduata, because pandaifanira kunograduata vanhu vestream yangu yese inini vakatograduata. Vagraduata manje, in fact inini before ndaenda kunograduata vanhu painzi pakudiwa mari dzakati, inini paipai manje takubvunza kuti ko zvaufa zvikanzi aiwa iwe haukwalifai kugraduata. Ndikati ko nei, zvikanzi because hauna kupedza makosi. Ini ndati ndakapedza makosi, kwanza hauna kupedza makosi mai mwana. Ndikati ndo ndakapedza makosi, handina kupedza hau. Handiti zvikanzi zvotoita iwoka kuti utotaurirana nechibosi izvozvi zvifaka kuti kambasi ino yakatozotengeserwa kune imwe yunivhesiti, saka mari dzavo dzenyu akufanira kusutwa neyunivhesiti yemonash yekuAustralia, ndo anofanira kutodhirana izvozvo isati kwanisi kudhirana nazvo kuSouth Africa. Ndikasaka zvodhiriwa nazvo rini, zvikanzi zvinogona kutora kana mamanzi, isu hazvichatoiti. Mai mwana vanhu vakagraduata, ini ndakatorega kugraduata, zvinhu hauna kupedza kosi, ndokuzvifambira zvinhu zviya, ndokubva ndanozvigadzirisa ndikati aiwa papa nenge pane mistake yanga yakaitwa. Handitika ndobva vazogadzirisa vanhu kosera, ndo vakazogadzirisa system iya, ndokutosvenga graduation. Mapikicha akazara kuti ndandandanda paFacebook. Ndakachema ndiri murumu, uri murumu unyatsa kuona kuti vanhu vari kugraduata, iwe hausi kugraduata mai mwana. Handina kana kutochipfeka chiheti icho chiya chekurohwa pamusoro kudai, handitochizivi kuti chakaita sei. Zvakatongorohwa zvakadero mai mwana, nekuti ndakaitwa mistake nekuchikoro, zvikanzi wotomirira kwemwedzi miviri graduation ikadarika. Ndokubva ndazoita sei, ndazonoita chanchaitika pagraduation ka inhau yekuti pane unit rangu rinenge risina kuupdatewa zvakanaka navamwe lecturer vanga varipo, because vanga vakambondirekodha mamarks asiriwo. Patikanogadzirisa mamarks ayaya, mai vaya system dzavo dzinonetsa kazi ndezveAustralia, saka vanga vaita sei kuda
vakanononga kuti feedback here handizivi chakaitika. Ndobva ndapedza course ichinzi hauna unit rawakapedza, saka iwewo zvausina unit rakapedzwa. Ndikati no, ndobva takazonyorerana matsamba nana lecturer vaivaya kuti vagadzirise nevanhu kosera. Ndokubva wagadzira, ndokubva zvadii ndobva zvazvogadziriswa. Zvakazogadziriswa graduation yapera, ndashima musodzi ndiri muroom, handitochizivi kuti chigauni chacho chinopfekwa sei, ichocho chihudhu chemuhuromo handitochizivi kuti chopfekwa sei, chikepesi icho chiya handichizivi, kutyawo wigi yangu nemakeup yemusi wegraduation handitozivi kuti zvoitwa sei. Ndobva zvadii ndikati hazvina hazvo mhaka. Ndokubva ndaita sei ndangogara. Saka iyi yapera kai kuti handagraduate. Ndobva ndaita sei ndokuchibva ndadzokere kuchini ngiri uku pakuti tazotanga kunzi malosi taitaya zvese taita losi pepe. Ndobva ndatora ndakwenda kumpaini nekuti zvese hapana ndatadza kugraduata graduation yachoni, uyu taita losi yemapundo achoni, kumabasa hachamuki. Saka yazvino nekuita sei kudzokera kumba. Ndobva ndati zvinondoita sei, ndobva ndatoudza mai vaya vaimbotifonera zisingamboiti. Ndobva vandifonera, ndakaenda kwavari. Ndobva ndavati ndauda kuenda kumba because zvati hasi kunyatsondifambira ndingoita malosi acho nahasi kudini hazipana chambobuda tungoti tikada kuti chakachuita losi. Saka ndadaona hangu kumba. Zvikanzi kumba kunoitei, abva watondibhega zvikanzi usaenda kumba zvinoita nemwe sister zvikanzi usaenda kumba zvinoita chero. Ndikati aiwa kana vedu ndoramba ndichiita zvokuchengetwa kudaiwo ndichiita volunteer. Ndaita volunteer yachoni ndozopuhwa mari yerendi, pamwe unongosazoti uchapuhwa here kana kuti haupuhwi rendi yachoni wavolunteer. Handiti zvikanzi aiwa sorry Grace ndakanganisa kutaura time yangu pandoposta paikira 10 pm 10 pm Thailand time. Ndanda kuti 5 pm ndati 10. Sorry zvenyu ndindakanganisa. Anyway bandaudza ndikati ndadaona mumbaini asi mari dzacho dzese ndidzo dzakanyora kumapundo ayaya, dzimwe dzati takaisa kumarendi, saka izvo zvisina mari yebhasi. Ndobva ati alright. Ndobva vatonditachi kudaire kumirira baby welcome yangu. She was very nice that lady andikurevera nhema. Vatoti handine baby welcome yangu wangwane pamuviri panguva iyoyo. So ndine baby welcome yangu, saka da kuti uatendewo baby welcome yangu uchibatsirawo chichini. Ndikati no problem ndinomirira. Saka after baby welcome yenchi ndobva ndazoenda hangu. Tikatoenda tikanovata, ndaitowanza unovata futi kuenda dzimwe nguva kana kune mafunctions anovata kumba kwavo kuzimba kwete kukamba kedu katagara mu1 room kaka. Vaitonditi huya unovatira kupi, unovatira kumba kwangu ikoko toita kana maactivity ese kune family yavo. Family yangu yakanaka. Ndokuti bataita party yamba yapera mbva watonditi mari yebhasi. Ndobva watondigadzisa mari mbva wanotaura munhu wamwari ndobva tatopuhwa mari yebhasi nekuzotenga masikonziwo mushirashira. Ndobva ndapuhwa mari yebhasi kutadzokera kupi kumba. Tata losi mari yese dzanga dzapinda mumarendi, dzapinda mumarendi nekubva taita kabusiness kachoni katatisina knowledge nako singambozivo. Ndobva ndazoudzwa nemwe fesu yawo yangatiudza zvemaloni ayabhaso nditi mwe musi zvikanzi Sharon kana kuno kujoni kuchishandisa mina ndikuratidze. Akanzadza chimwe chigubhu chaishandisa zvikanzi waiva nemvura here yawaishandisa pakutengesa loni. Ndikati handina. Zvikanzi ichi chigubhu changu ichi kune kwatinowana mvura isusu. Saka kuona vanhu vese vari kutenga panapa ndinosvika makuseni akazotudza tatoti zvemaloni nezvo tatopedza. Ndobva tatotata kuenda kumba takuenda kumba. Ndopa akazonditi mina ndakuradza zvatoshandisa pakutengesa loni dzedu. Handiti vatonditi ichi ndo chigubhu chacho ichichi. Saka iyi mvura iyi ndinonoipiwa. Vatanopuhwa mvura dzavo idzodzo. Saka makuseni ndinosvika ndotanga kumwaya zhira yose. Ndinomwaya kuita kusipureya kudaiwo iyo zhira iyoyi inopfuura nemoto iyoyi ndinoita kusipureya zhira iyoyi. Ndobva ndasipureya loni yacho futi. Ndobva ndasipureya pese pachatsikwa nemaringirini pacho ndinosipureya. Saka ndasakachona loni yangu ita sei ichipera. Ndiye mukaona zvakazotiudza manje ati kugarisa pasi akati ndozvazvinoita mabhizinesi munemu. Ndosaka zvazviri easy kwandiri ndongosora by kana kuti maybe kana ndingwanda kugona kupedza na 2 o'clock ndenda pedza. Tikati zvikanzi aukangoindika kunotengesa because izvozvi vanhu vangana unoona vanotengesa loni munomu vakawandisa.
handiti saka ndo mvura dzedu dzatoshandisa idzodzo kunoku. Pana munhu wadiwa tinoenda anonondipa mvura idzodzo, plus inini bosi wangu anouyawo futi akamwaya anouya achiita zvaanoita pana pamakuseni aita izvozvo vatoti ndakuradza bosi wangu kana muchiri muno muda kuradza bosi wangu. Ndobva mumwe musi bosi wacho azotifonera kana uri kupi bosi wangu nhasi ada kuuya because papari padhuze nebaba pedu vangoti kana muchiripo ndiyamwone bosi wangu iye svika ndasati ndimudzi kuti munongoita sekuti muri kutenga kana munoita semuri kumudarika. Bango ranga rina bosi wacho iyeka wanga ane bango vaidedze vaita competition vanhu vemaloni vavo vamwe vakavaka mazidzimba kuzimbabwe, mazidzimba mazistory building aya minotandinzi mazistory building nemapundo iwaya taida kuzama because sita taconvinswa tanga tapinzwa dhiri unozva zvokuti ukaudzwa dhiri kuti vokumana nongo wapinda obva waradzwa evidence uyu munhu uchari kungoita everyday kungomukira aita sei achinoenda kunotenga mapundo unotengesa ndo basa ravo chete. Isu tikatapinda sitata kutozviona tine mota dzedu mavhuzhi iwayo tine dzimba dzedu tine masitendi edu kuzimbabwe tikati chaimadawo kamasitendi acho 1 iyoyo slot yakangoora tikadzoserwa 200 rands from zvatataita tikasara tapata. Ndandaambaini zvarambe ndopaakazotiudza zvinhu zvake zvese atizokati hazvina zvokuipa asi hangu ndakunda kumupa ndokubva taita sei taenda ngomene akazotenga mota akazotiudza kuti takatenga mota papa tikati tenga henyu tazvikoniwa ndobva tati sei taenda kumba pepe manje ndobva ndasvika ndibva ndagara ndakabva ndasvika ndikati rovha chaichari ndikumba kwedu kuya ndidedza kuti izvizvi ndombovata vanhu pavanotsvaga matemperatechingi ndakamborega kuenda temperatechingi ndaingosara ndakavata almost every day. Saka ndakati ndakavata handiti vamwe vachinotsvaga matemperatechingi saka pepepe ndinoti vanhu pavaiwana basa ndandikuma ndakavata ndikaita semester yese iyo ndisina kana basa randaita ndokuchibva ndasisa sei imwe semester yacho yepiri ndati ndakuda kuita sei ndoenda kuti semester ndakujaya zvokuno imwe temu yacho yepiri ndochibva ndazoti ndakutsvaga chii ndakuenda kunotsvaga temporary teaching manje ndobva ndaenda kunotsvaga temporary ndadzokera futi kusave district riya rekwabhora handitika idzwa mashore akaitka ndadzokera kusave district rekwabhora kabva ndaona nzvimbo pepe district rekwabhora ndokuzva ndanodzoserwa panext school nehigh school yandakambota temporary teaching before ndaenda kujoni mai ndakarwadziwa ndikati naijesu why mandindisa ikoko because vachatenga ndiseka vachiti isiteti wakaenda kujonika saka life yangu yatochinja ndodzokera futi iko zvinondingori chibhuramani changodzoka tisina kana change ndakarwadziwa ndikati anditombodi kuti vanhu vandioni kuti ndindata sei ndadzoka futi kudistrict ravo ndadzoka infectika next to them kungoti ukatofamba 5 minutes unenge watosvika pahigh school indakandaenda paprimary ndopandikabva ndapuwa ndakasvoda ndakaita kuve kunonzi kutonhodzwa kwachauruka because vanhu vangu vakatondigara obvious vanhu vakatondiseka kuti kujoni waenda kujoni unodzidza wodzoka kujoni wodzoka wotanga zvakare zvekutsanangura neshoka kunodzidzisa futi zveuchike vata muguruva ndakapererwa zvingamboiti zvokuti musi wandakaenda ikoko kunonyoresa zita rangu ndakanyenyeredza ndikati matichaisa apa panondiziva ndanyenyeredza paya ndikati haina ndakana basa nazvo ndigosvika rini kune shamwari dzangu kauko ndakabva ndaswaliwa pride yangu ndobva ndaita sei ndadzokera kuya ndakungoibatanidza kuti from Joburg zvese kudzokera kuZimbabwe nekuekera ndiipedze so that next week ndoita handizoti next week ndichakwanisa kuita EP yachoni so that mastories angu anenge achipera ndobva ndasvika pahigh school pepe ndasvika pahigh school ndatoti ndosvika medi ndakavaita surprise ndaita surprise saka meaning now kuti kuprimary kuya ndapuwa imba yekugara kwana kuti but manje munhu wese akabva zva kuti inini mabest friends angu ari kupi ari kuhigh school ofuti mabest friends angu anga ari maheadmistress ndo anga ari best friend yangu ndoegara navo ndobva ndaita sei ndaenda kundoekera handa kudzokera kuyako kwamukufunga kwazvimba handa kudzokera kwazvimba ndakadzokera kuya kuoriginal kuya kwandakatanga kuita temporary teaching ndisati ndaenda kujoni kunonzi kwabhora uko kumavhudzi ndo kwandakadzokera ikoko ndodzokera pepe ndandoenda kwavari ndikati ndadzoka futi vakaseka vakati newadzoke vakangoseka imwe but ndo zviripo saka zvaireva kuti pandisingaendi ndakati pandatanga kutosevha mari dzangu kuti ndogoendere kuweekend because medhi mai vangu vasina vanogara navo vaitofara kuti vaitondifonera kuti
Urikuya weekend shamwari urikuya saka ndaita mwana wako first born yawo yakaenzana neni saka vaita ngonitira kunge mwana wako wotofona urikuya nguvai ndatobika izvo zvindaita sei up to now namai vavo pachikoro ichocho tiri mabest zvisingamboiti mabest tototi ndane 10 years navo mai vavo tichingowirirana handiti vanga vari munhu ari bhoko handi up to now munhu ari right wotonifonera madam veve vanifonera wototi uripi saka dzimwe nguva ndaigona kuti ndoita Friday paipe patinopedza ndandazva kusvota ndakazozvibvisa ndikati ndoita sei ndozviripo kwacho hakuna mabasa ndadzoka kuti kuya kumusha kwadi mandatoti ndaenda iri Friday ndati Saturday ndoti Sunday tiri vaviri zvedu tichiona mamovhi kana kuti mbofamba maraini kana kumboenda kumashopusi but vanga vari munhu wechikuru saka dzimwe nguva ndindaizongombodini ndaingofamba mumaraini neni wanga nditumawo ndoendawo kana dzimwe nguva tokusachionawo ana mai azuka ndo zvataingoto then Sunday Monday ndofumira kupi kudzokera kupi kwangu kutembera teaching mind you okukumba kwaiko head mistress ka uri kurya chikafu chavo uri kurya vanototi handidi kana kuti undipe kana juu because ndinotongogara newe sekuti uyu mwana wangu from 10 years ago tinongova tese saka inini mari yangu yawo ndaitongosevhawo chita pasaidi but vaizongoti upango papa 1 2 or 3 ndopo unozotengawo asi munhu mukuru vairamba handiti saka ndaingogarawo kupalasi kwavo ikukoko dzimwe ndozongoti kana ndakanyara ndaizongoregawo kuinda asi most of the time ndokwandaigara ikoko ndokuti pandapedza temi yangu yaiya ndakashanda I think about 2 months ndiri ipapo ndobva ndakatanga namaBP vachichisingazivi kufamba sei ndokubva ndabva ndobva ndadzokera kupi bva yapera tepera teaching yangu iyaiya ndapedza pepe tiri ipapo paipita madhirama akawanda ndisingadi kutaura nezvawo asi kwakanga kune madhirama but this time ndandangwara kuti handifaniri kupindira nyaya dzevanhu plus madam vandaiwirira navo nditange madhava vangu vaive head mistress vakatonditi ndikangohwa ndizvo ndakasvika ndikangohwa kuti wapindira guwa rekuprimary ikokoko handikureva ndinokuzhaka zvekukuzhaka zviya ndakapuhwa inonzi stern warning namadhemi veve nekuti kadai pamwe wangu asina ndideroka ndaipinda nekuti ipapo manje paprimary ka panga patorine dziri very very hot dzekuti ka kwayakwana ndakabhenda kwazvimba kuya hapana paipa kukune marara kuya yekuprimary kwandakazoenda kwabhuroku pakaipa kani ipapo ndobvanga pakaipa pekuti vaivapo vese ka but zvaitika ipapapo ka mumwe aiti hanzi iwewe ka iwewo wadandzingisa basa vaita kuti vamwe vacho hanzi vaitokiyana zvibhakera 1 on 1 cheche vamwe vacho vangu vari hama nehama ndo zvainetsa manje kuti iyi hama idzi asi dzikushanda pachikoro chimwe vari hama kudaro uyu unoenda guwa kumusha kwavo achitaura zvese zvinoitika chi neuyu unenge achichaguwa achitaurira vamwe vanhu vese saka vana vaka ihama nehama dzeblood hama asi mavenganirana avanga vakaita vasamboona ruvengo rwakadii ruri kuti vanhu vanga vari hama nehama kudaruka vaiti mozi apa ndikurapa basa rekutoti pamwe munhu iye pamwe ndi head mistress asi wide akanga vatanga kutongonisa apa chinjara vaigona kunesana chiri siri very very silly takasingavati vachiudzana apa vanenge vachiudzana usafunga tori kuudza munhu ari kuhaiwe kanotika veiudzana kuti uyu mukova uyu vaimisidzana vachiudzana mavoices takati zvaitozikamwa mbiri kusaidi kwavo kuti hanzi ndo zvavanotoita kana zvibhakera zvinonaya nyaya chaguna kwaenda bhosi ihama dambudziko raitika apa ihama saka vaigona kutora nyaya dzakaitika kuholiday vaziva nyaya dzakaita kuholiday dzese vonosvika vodzikondinya kupi kubasa kuti iwe saka patakaenda kufunction yayo iwe waizotaurira iguwa kutaura mbuya vamainhingi namainhingi vongonzi huku yangu yafa iwe ndiwatoiwe vanesana zvinhu zviri sili vanesana zvinhu zviri sili but manje zvaitika paingoti pakangozi tokoka paitokonyewa but nyaya dzavo dzaizonyuka dzainyuka maprevious saka mumwe wacho ananga ari married nefamily yake yanayo umwe wacho anenge angangori nemwana asiri married saka manje vaizotukanana zvese izvozvo umwe wacho anenge akatozopiswa nemafuta anoti angapiswa achitei anyadzadzanzi kamwandisa zvisingamboiti saka manje vanhu pavakabva vaziva kuti uyu musikana uyu like paitonzi mwana wamadhimi wekuhigh school kuku vanhu vakabva ngondisiya imwe saka I think vakabva vafundira mumwe shamwara vakuti munhu yeye vakatsindira hamadhimi vakanditsindira
dai prema ndo kwandafana kurohwa ako ndairohwa nekuti shoko ndoridawo shoko asi ndakasvika kungohwa kuti wakomenda vakatondodzwa kuti nyaya ningi kungohwa munhu anouya kwauri famba uinde famba zvako uinde nekuti nyaya dzavo idzodzo dzakatopindirwa nanachief vakatouya vakatombodzitonga nyaya idzodzo iwo wonokomenda nyaya usakomenda kana chinhu nyarara unongoti wonyarara nekuti pamwe wacho unongoda kukutapa da kupinza imomo nyaya dzacho dzimwe dzikatomira kumakoti vanoisa kumaloya vanhu manje dzavo ndedzefamily dziri serious saka vakadzitanga dzidzoka papudi chakanaka zuva rese kana kutovatira ndozvavanoita ndokubva ndaudzwa paya ndokubva ndatongoti right ndokubva ndasiya nezvenyaya dzevanhu saka ndaingoti makuseni kuenda kukilasi after kilasi ndodzoka torya nzou yedu wogara pachivhuranda chako kudzimba dzevanhu ndandosaindako ndokubva ndadini ndogara hangu muchikona changu nekuti andazosaenda kudzimba dzevanhu ndogara muchikona changu ndichizviti hangu yandeisita ndakammirira kuenda kusekondari zvikanzi kungopedza kana basa rako kana uona kuti washava nekutaura naye uya kuno tinopedzerana tiri kuno ndakakandwa fiye nemadha yavo asi vakandiseva vakandikanda fiye ndobva vandiseva handiti saka nyaya dzedze vaizogona kurwa papasingaperi vhiki vachirwa dziri kokoko handidi kudzitaura nekuti pamwe wacho hama dzavo dzinogona kuona asi nyaya dzavo dzanga dziri serious dzefamily idzodzo saka zvakaitika ndobva ndatanga kuapply ndobva ndaapply pauj ndobva vandidana kuinterview pya ndobva vanditi unofanira kuita interview ndaida kuita international relations paoners apapa ndobva ndaida kunoita ndobva ndazorega kuenda kuinterview kuya bva zvangoperawo zvakati mbombo shamwari yangu bva yaya kunoku yauya kunoku manje ndopandakazotanga kuita sei kuti ndizame kuita process yekuti ndoya sei kunoku saka inini ndakuisira panapa ndozokuudza kuti ndakauya sei kunoku because ndahwa nekuvhunzwa nevanhu kumainbox saka ndakutsanangura nyaya yokuti from Zimbabwe to Thailand kana kuti ndichaipa topic ndichaipa something zvokunema mavidhio zvinondinetsa handigoni kuisa matitles saka ndinongofunga musoro wangu musi iwoyo handitika saka yanhasi tapedza dzese dzapedza idzi next week ndinokuudzai manje kuti nhamo yandakaona yacho pakuaplya kuzoita sei kuzodini nekubhosha kumwe kwandakaita zvaidiwa papapo zvikazongofamba hazvo ndinokuudzai next week kubhosha kwandi kuti hasi zvinhu zvisiri pamutemo zvinhuwo zvokuti ndakashandisa pfungwa dzangu kuti ndingwani handina kuudzwa nemunhu handiti nekuti vanhu vazhinji vanouya kuinbox vachiti tiudze ini handikwanisi kuudza munhu kuti uya kuno so handitika ndinokuudzai next week handitika saka yanhasi nyaya yapera yati mhorese vanhu manje unoiti shema flies okay fine no problem ndinodero zvokuisa matitles zvinondinetsa I think harisi department rangu iri department rangu ndorokungotaura ndinozama singamboiti matitles anondinetsa handitika ndianiko vada kumhoroswa vada kuita nyaya yedu yanhasi yapera story time yedu yanhasi yapera handitika saka Edna Tsikwa zviri sei Barbara sei Memory Chibuwe sei Eunice Mudiwa ndoda kukutumira haro iwe shamwari ndinenge ndiri kuZimbabwe very soon ndendasvika paZimbabwe Melissa Chinaka sei handiti very soon by April ndinenge ndamuZimbabwe puta ndirimo ndinenge ndichindadaura kumusha kwanyika mune muchindiona ndiriti ndichitenderera ndiriko ndichidedzera kuti ndivanonoda kuti ndimboita ma-MC avo pabirthday pavo ndinombonakirwa ndiri kumusha kwedu zvangu Grace Muzenda sei Winet kurotwi sei zviri sei Winet wadzanai nomsa sei Faustina shamwari ndakumhorosa katu mamoyo ndakumhorosa Prosper ndakumhorosa kuda kwashe Mgocha Nubian K sei Leslie ndakuona Esnat Mulauzi British unozwa anonzi British Mulauzi Sandra Caroline Zimunya sei Florence zviri sei next week ndodzoka ndichikudza yekuThailand dzekuThailand I think ndofanira ita yendiri student
then maybe kuzotsvaka wandakaita basa reteaching. Mind you, patinoita ma-story times angu, by the way, I am not asking anyone kuti huya kuThailand. Iyi disclaimer. Handisi kuti huyai kuThailand nekuti ndanzi ndakadana vanhu kuThailand ndisina kudana vanhu. Shuwa vanhu unotukwira nemabheka avo uya kuno. Iyi ndisina kuita sei. Limitless. Lini ndakuona. Lini kuya kuzondiona neLimitless. Lini wadi kuya neyakanzi Lini Fito. Ya, ndakubata. Raphael Mashaya, say, hope Machicho, say, really say, right. Lini Fito ndakuona kuti ndiwe neLimitless. Ruth Mlea, say, saka ndinokuudzai echi yekuti I think man ndingokupesira akagaga. But I'm not done perfect. You know, I'm not a perfect person. Moza, I'm not a perfect person. Ndandasire kuti pana vakamboita musikawa yekuti unongoda kuti ase. In fact, andingati musikawa as such. But kana uri kujoininga unosingaziviwo zvimwe zvinhu. Kune tumwe tumaclub tunonzi Chiko Strategy, ndokunonzi kuSavannah, kunonzi kuChiko, hazvi kujoina ndinatsoziva. Kuti kunonzi kuchi kune kunoendwa kuti ma-students nema-students. But ndakazoenda hangu pataitsvaga basa ndopatakaenda like one of my landlord anga ari kuku achiti handeitese ndopataenda kuya mai mwana taenda kuya tamwa mai mwana aiwa ndandasirira haisi nyaya imwe ndandangosirira that part tamwa mai mwana tapedza kumwa pepe ininiwo pamwe ndakamwa semvura handizivi kana kuti zvakandipinda umustereka handitozivi kana kuti zvanga chiri chitype chinyowani mai mwana ndakarwa nemwe mupetso wekuNigeria akandirova zvakundiro akandirova bhozi ipapo ndonga chachakutofunga hwanga hwachi zvimwiwa zvandandamwa ipapapo ndobva tatanga tasei akatanga ngondikweva ini ndikati ndinondikweverei handiti ndinondikweverei pepe ndikati iwe kundikweverei handika zvikanzi nanacho chimukadzi chechatandinacho kanzi aiwa zvakaya basa haana kana basa musiya kudhonzi ikati aiwa unondikweverei ndobva atanga kunditi kubva atanga kundituka hauna chihwati ini bva wapinda umo ndikati unotondiudza kuti ndakaderini indisiri ndobva ndatanga kutomukweva wanga akapfeka t-shirt yake mupesi akapfeka t-shirt yake memwana yange kanyorwa kunzi Ghana t-shirt yoyoyo achirevera vanhu nemamuclub imo achitanzi yeah, this is my cousin, he's from the UK. Mufesi yo ochinja tone yake oti haya hayo ndio zvaita otanga munhu ku-UK memwana vanhu tanga tokabira saka like ndio zvavaita kwasikana vese umoti I've got my cousin, he's actually from the UK. I've got my cousin, he's actually from the UK. Saka vaipfima mabhebhi nekuda kwechi vachanzi cousin yangu ndio ku-UK ndio zvavaita kwanzi chinji club chacho chavharwa sisa chinonziko sonde handitizivi kuti trainzi chiyo kunowanda ma-students zisingamboiti nerimwe I think kuti ma-students nemangito ndokwanga kazara ikoko kwatika ndadero manje mupesi yako tanga ndaundita sei kundingirina kundikweva kudaiwa mai mwana haina kupera mushe nyaya iyoyo tari ndeipi nyaya haina kupera mushe isina kupera mushe kudaroka akandirova akundirova ndakarohwa ndikuri vanhu ndakarohwa because andakutongofunga semunhu wadi andichawiwi andirova pepe indandakachangoita ndaingokuyiwa ma-t-shirt ndiyo ndaingokuyiwa chete t-shirt iyoyo yakabva rukaita 2 pairs kudewo kutama mbembe ndio zvandakangokwanisa kungoita ipapo tukabvona reiti ndakamukweva t-shirt yake inganayoga yakaita mapisi kuita dress kudai achirova mufesi yei ndaingokweva chete ndichingokweva chete ndizvandaita ikabvaruka ndozvakaitika pakazouya polisi mufunge zvenyimi polisi yange yagara ingoripo mota yepolisi yagara ingoripo ndokunga ndenge da kutraveya vanenge da kurwa nemabhodhoro watichi samufeso yanga akuti ndokubaya ini manje hapana ndinga zvandaiwisa ndokubaya nechine bhodhoreri polisi bhaya kanzi wonopinga iwo ndiwo atanga kurova musikana kuti tachikuona iwo wabva kare uchimukweva bva musikana aramba kuti aende newe saka iwewo manje wakumurovera izvozvo unomuroverei indingokweva chete ndakunzi iwa musiye mhani musiyerwo ini ndakangobata chitisheti iri kungoinda ndichibvarura chete mai mwana ndimbozvikanga ndikusiwe ndakarohwa ndikangwe haya ndozvakaitika weniwe kuti zitana
other days waita sei anyway ndokana ndatongosirira kemusi iyoyo dhama rangu randakamboita mumwe musi ndirikoko but anyway ndandasirira mai wai ndandasirira pa ndandasirira sorry ndandasirira ipo ndingosirira ndizosei ndandasirira pekuti uyu mufesu yauye kainzi stones kwainzi kustones kwava-students sandakasirira yekuti ndiri kujoni manje pane mwe mufesi wandaiva necrash naye pane mufesi wandaiva necrash naye kwotava mufesi waiva necrash neni mupabata pane zvinhu two asi mufesi waiva necrash neni ka he was just too handsome mazapaonima kuti munhu ikoyo muzimu yellow boni rakaita kuti azi yellow boni ndozitarisai ndoti jesu ndopinda papi papaekerani kirinapa pazimu yellow boni iri apo unodzwa kuti une mazitepex akayari vazikomana unenge achijima simbi dzavo idzedze achitirana malaifi yechirungurungu ndikati nema hautombondidii nemachete nema uyu aiti anondidaya achindifambira kwataigara kumalani kwedu achiya chingonditi ndaingoti vanhu kuti kazini yangu yandiramidza asi kune wandaida manje inini ndikuti vanhu kune mufesi wandaimbaida kujoni ikoko mufesi yeye manje aimbopinda nesikereke bhaazobva zvake mufesi ina nhasi up to now nga handikuti vane nema handitombozwa kuti chii chandaida paari mufesi yeye handizivi kudaiwo no regaindisiye ndozoikoniye next week nyaya iyoyo yekuti ndinoibatanidza nekuti kuti ndakazoya sei kuno ndoibatanidza kuda zvakaoma kuda munhu asingakudi jesu kudaiwo nemwari kudai unodana nawo wega ndaida munhu iyeyo kumana ndaimuda nemoyo wangu wese kuta pour out kudai kuti newe kamoyo kanga usi kukaonera akaka asi anga asina mabasa neni zvachose handizi ndoipesa nhasi take mandikomenda ndoipesa nhasi yakandosiyana nayo nyaya yangu iyi ndipese ndega asanapota krashi yakadero memwana ime mukomana yeyeka disclaimer handisi kushora mukomana uyu kuti nditi wanga asina ndakutaura chokwadi mukomana uyu wanga asina kana olefu mukomana uyu mwana ngatosvika kana form 4 yachoni mukomana uyu wainenge aishanda zvewaiter zvezvo ndopakaenda nako kupi kujoni ashanda sewaiter pepe ndobva angozitowo laki ndobva ona mapemiti iwayo akawanikwa nevanhu awana pemiti iyaya mukomana uyauya manje ndobva aita sei ndobva atanga kuita zvekudhiraivha mota asi anenge aidhiraivhira someone asi ainge aindirevera ndima kuti mota ndeyake asi inenge ngesiri yake mapabata inini mukomana uyu pandakangomuona first day ndakangomufarira nanhasi kudaiwo handizi kuti nekuda kwei ndakamufarira ndisati atombotanga hoti ane mota ane chii ane uyuyu anonzi chii ana form 4 anotoshanda kurestaurant ane chii ndakangomuti vaitongoti fesi uyu 6 months uchidana nawega munhu asingakucheuki iaitova newakewo mai mwana mufesi ndikati munoreva nhema iwe asi andamboti advance kune mufesi like that in my life vatomti nhamba dzako chichichichi ndakatanga kuenda kusel group rimwe randandisingaindita sendichapondwa nematsotsi kufambira ndichiti chimukonve uenda kusel group here ndichiinda kusel group mai mwana aiwa iko zvinezvi no izvo handichatombozive ndakapesera kutaura naye kare that was kudhara ndikukudza sestory time ka andikanda kunyatsotara sestory time ndikufanira kupinda mudu paipe vamwe vanhu vangakuita sei vanga vakuekera vakunditanzi hei iwewe story dzako ndidzokunyamba because wakatodza kuti ukafamba nedanda kana ndichiti danda please danda iyekera kudaiwo so danda danda kastikika kadaiwo so kwete kuti zidanda ziguru ona manje sikazi sakati mufesi vamwe vatanzi ndoiita next week ndoisiya nyaya yangu here ndoisiya ndoiterekera saka ndakuisiya ndoiita next week ndonotanga yasoitaura next week zvakanaka nyaya iyoyo nepandakazokanzerewa nemakazi nangu vachindituka ndada munhu asingandidi anyway saka regai ndisiyane nazvo ndozoitaura next week crash ya Thomas munonipengera hereni crash yangu no crash yangu hamutomboizivi no yekudhara yanzi kuti crash ya Thomas usaima ndine
crush na madi kuti ndine crush na Zozo, kana madi kuti ndine crush na Mudiwahudu, kana madi kuti ndine crush na Standard Days, kana madi kuti ndine crush na anzani mumwe na Japresa, kana vamwe vesa manangire yekera tsomu. Alright, ndakuitaura alright. Anyway, ndobva ndaita sei fesu yauya manje. Fesu yauya memwana apangane chimwe chitumbu chake chakangodewo chakangoinda memwana, but ndakasangana basa nazvo zvokuti angane chitumbu ichocho bore with me ndaitongozvida zvakadero memwana. Ndikati noreva nhemeyo, ndikati unoenda kuseo group here. Ndaenda achiti ndaenda kuseo group anditika ndobva anditi hanzi handindi kupi handisi kuenda ndikumunyengerera memwana, ndikati haiwa handika kondazoti pakudzoka kapanonzi transport iyi ndoita sei, ndiye unozondidzosera kumharaini kwangu because ndagara padhuze nepadhuze. Kana iSunday ndaenda kundoti Sunday mukutieko nhasi hanzirako ndaadmita hanzarambota advance kumufesi like that. Ndichiti saka nhasi muri kuitei, ndaikwidibira neshoka kuti kudza kutimba pasine chokwadi, ndichivangwa nezuva ndichiinda kunoona mufesi yeye memwana because agara makazinzi ake vachigara vari vese kuti sikada kutibikira vatibikire, ndoti bho maiwi titoenda saka chiro chivetu uri komeni saka shamwari edia shamwari yoga bekuti vana kukomera nhasi that one is my personal. Handitauri udandivharisira bhurusira shiri dzangu akandinyarara God forgive me please. Anyway, regai ndise ndiendimbera hangu nenyaya yangu yecrash yangu yange isingandidi memwana. Ndobva mukomana yaita sei ndatanga kumintidza memwana ndichimuadvanzira mukomana memwana chinzwa zvakazoita mumwe musi adero manje bvati nditi ndikuita sei tatanga kuti kweyose usingadi kupfuura pamapedowo chimbotiono bvaangopfuura mumwe musi bvatoti izvozvi ndiri busy aitange that guy anogara ari busy achigara ari busy zvisingamboiti maimwana apapa bvangopfuura ukahwanika apfuura most avanhu vaigara pamakombaundi pedu vakamuona achipinda achizvinzwa vanhu vese vakati Sharon mukomana unomudi this guy is full of himself and haakudi kuzoudzwa izvozvo kuti nanzi munhu handidi manje ndakavatsamwira kuti mungatondiudza kuti mukomana handidi nekuda kwei. Ndakatsamwa zingamboiti because ndangeri crush yangu ndakatsamwa ndikamudhurira munhu wese, ndikamudhurira makazeni angu, ndikamudhurira maneighbors angu, ndikamudhurira shamwari dzangu dzataitambadza. Ndakatsamwa ndikati mungatondiudza izvo inini ndichiadvanza. Ndiri kutenga data inini everyday, ndiri kutenga airtime ndichimufonera kuti hey kubasa kwako sei, ini ndindaidere vanondudza kuti hanzi hakudi. Ndikati kana hamusi kuona unondida. Ndikiri yangu yange yadonha network yange yadonha vandati unondida ndikirikiri vandati unondida asi ari kusoda kundiudza kuti unondida handiti. Ndikati because the way atinotaura because the way atinotaura inodza kuti unondida asi asingoda kungondiudza ende futi even kunikini ndinogara ndichispenda time mana unozvisimbisa asi munhu asingakudi iwo chinondida chede. But ndobva ndamujustifya ndombomuti dzongo akauya akati pamwe asina kana kazini yake yaigara nayoyo ouya otandana netigara tiri mumota tichitaura nyaya ndaibva ndafunga kuti ndini mai vakagara pasteering iri ndini muridzi waro ndakagara pasteering ipapo ndaingwa kufara zingamboiti mukomana ndai zingamboiti asingambondidi kana ka1 sign. Chinzwa mumwe musi akafona akatenga zvimwe zvimafoni munosa zvimafoni zvezvokuti zvinochengeta moto ka obva aita izvozvo zvabod 4 zvaanga zvati zvanga zvipa promotion. Chinzwa manje ndaifunga kuti anga andivigira kwakuya achinditi ndikutengesa shit nemwari saka unganditofunga kuti unondida wotondiugira kuti wandigira kutengesera foni. Ndikati pamwe angadawo ndipowo chifoni ichocho chitokotoko che50 ere ichocho zvikanzi ndipe foni ndaitenga ne150 saka iwo chindipa 140. Ndikati ana mari ndikafunga vachandipa akaramba akati ndingatokudzikisira kusvika pa100.
ndomana kana kuti mukomana anga asikandibhatira ndikati noreva nhema handigive up. Mai mwana cousin yangu yakasvika pagara neni pasi akati iwe unomudii? Ndakamuona nemumwe musikana muyelobhoni mumota make umo ndanotaridza kuti vanodanana vachitofamba vese ndakavaona akatongondibhiridzira bhero andidzidzira bhero ndobva atoditi ndiri bhizi nemunhu wangu ndozvaakatondiita ndikati achiri kumbofunga ndaimuda munhu kuda munhu asingakudi kwakaoma I give up please ndaingomuda zvakadero ndichibhirivhira mumwoyo mangu handiti ndouchibva mukomana yaita sei handiti imwe musi ndikati sakachandipa nhamba dzako dzepafoni nyowani yaunayo inzwai manje mukomana yayo zvakandita zvikanzi apapo ndakachema zvikani naye ndikupire chifoni nhamba dzangu nyowani uswere uchindisitoka zvako uchindifonera zuva rese nditadze kushanda kana kubasa maiwi ndakachema mgonzi ndakati mai mukomana wayo ndimadira ndomuita ndichimufonera ndichiisa airtime yangu undiudza nhasi inini kuti nhasi ndinomusitoka inini ndinoita basa rekumufonera yasingadi kufonerwa ndakarwadziwa please apedza bva toti ndakutoenda nditori bhizi izvozvizvi apedza bva tangondiudza kuti ndasina kuudza kuti ndine musikana wangu akaenda kuzimbabwe izvozvizvi apedza bva toti da kuratidza mapictures emusikana wangu apedza kutaurwa kuti ndidzidzise kuti ndoshandisa sei laptop adero manje oti ndidzidzise kuti ndoshandisa sei laptop manga makazara mapicture emusikana iyeye kwatati vari vaviri picture ari ega musikana iyeye hapana pavangambotorwa vari vaviri ari one musikana anga akanaka iya kana achiri mupenyu kana ari kwaari kokoko wakanaka zvake kunaka chako kuna munhu wakanaka uyu ndogara pasi pepe ndozvitarisa nemanga angu pepe ndoti nemusikana uyu haukwani dho kana ndoregai akaambire nemunhu wakangoti ini ndine musikana wangu asi ari kuzimbabwe but iye aitochemerawo musikana wake ari kuzimbabwe achiti dzoka kuno uri kurambira uchigara kuzimbabwe uchikona kudzoka kuno musikana asingadi akamutumira mari kari 3 kuti dzoka kuzimbabwe achiramba ini ndiri kutodawo iyeye asi haasi kundida vasikana ndakarwadziwa ndokubva ndaita sei ndokubva handiti handidi kupa foni nhamba dzangu kozvinondifonera akati alright ndobva ndazoti pakuenda kuzimbabwe ndikati ndomuudza akazini yangu bva andituka kati handidi kuonawo naye mai mwana chinzwa zvakazoitika musikana yaye akazorelocate akabva adzokera kusouth africa adzokera kusouth africa mukomana yaye kwakudhiraivha kwakuya paapartment pedu paona kazini yangu zvikanzi naye ndinedziro sharon ndanditori mumba paya ndasvika paya zvikanzi naye ndauya kuzokuudza kuti usasandifonera usanditekstira meseji usatomboita kana anything ndozvandaya kuzokuudza nekuti musikana wangu uya wandaikuudza anga ari mulaptop mangu ya wakadzoka saka ndine maproblems nekuti musikana wangu zvaakadzoka hazvida kuti ndite maproblems nani naye saka ndozvandaya kuzokuudza in person kuti please stop calling me ndakazoudzwa izvozvo memwana ndakagara mumoto ndikati saka pane zvauda kuti ndikuitire kana anything ndikati hapana hangu zvandokwanisa kutaura zvikanzi saka this is my last visit yandiri kutongokushanyirawo zvako panapa anyway all the best nekuti bhebhi rangu rakadzoka saka inini handidi kana ukandiona usandimhorese usatomboita anything zvekuti tinozivana ndikati alright ndobva ndati sei ndobva ndafamba hangu ndakabuda mumota muya pano ndidzokere mumba medu muya ndichiridza mhere ndakamboridza mhere ndiri padownstairs ndakachema zikamboiti ndakaita about 3 hours achindisofta achinditi no handisi kuti wakaipa kana kuti wakaita sei ndikati watongondiudza wangu zvendakashata ndirichitikidhima ndikazongodi watondiudza apa kuti nanditi hatiti apa ndakanda nemwedzi mitatu mina mishanu ndichiti minairira mukomana yeye kuti andione asingandioni aidedzera kuti bhebhi rangu riri kudzoka ona aidedzera kuti ndodana nemabhebhi matsvuku zvikanzi ndobva yapera pepeme mwana bva ndangosesei bva ndangosiyana nazvo bva ndangoita muvhua ndopa ndakasuka kumba ndadzokera kumba mani ndakava ndati no inini handita sei handichadi kutaura naye ndakana ndangomubhuloka nditamubhuloka mai mwana bva ndangogara ndiriko kuzimu
ndagara ndiko kuzimu ndazokudza zvakazoitika in future yacho iye akuzonditsvaga manje ndana mukanganwaka iye akasanga ndisitoka achinditsvaga but matsvagiro aita acho angari kuda kungondiwachisa manje but ndakaramba kuwacha ndakazoramba kuwacha but ndo kuwachiswa ndakaitwa nemufesi yayo ndadzokera kuzimbabwe ndangomubhuloka pazvapera zvakadero ndo end of story yangu iyi handitika bye-bye. Kuzvafamba seko seyapa 7 minutes asi mweya yadhiritika. I hope haina kudhiritika please. Kuzvafamba senhemi ndikuona live iyi yakanzi 7 minutes. Ko yeye 1 hour yaenda kupi? Nhemi asi mashura. Muri kuzviona zvandaona panapa? Nhemi imi vanimi. Sei tine live ine 7 minutes. Ko dzimwe dzaenda kupidza data ngokuti ndingasanzi ndashandira corona here nhemi. Anotida zviri sei chamwari. Live woyambokata saka I hope haina kudhirita. Haina kudhirita nditi. Inenge yasevha here imi kana yadonha kudai nhemi izvi azvinyowani handizvizivi izvi. Metione. I hope yasevha nai Jesu vedu we. Ndingaita 1 hour yekugarira izvozvo here Jesu Kristu. Nai Jesu. After an hour inoita restart. Oraiti. Rozi zviri sei? Metione kuti nyaya yangu yenda ndichita nai Jesu sikana ndingasarwadziwa here kuti naimi part 1 oraiti iri unemployed part 1 saka pamwe yazodzoka kupart 2 hatizivi papapo. Saka anyway ndo nyaya yangu yese dzananawa nadzo dzese. I like you a lot. Thanks a lot Hadiska. Anyway kana ndisanyaya dzangu handikuda kuti like vamwe vanhu vazofunga kuti pamwe ndikuda kudzikisira munhu aiwa chinonge chingori pakufara ndika kudzai munemo zviri sei wineti hakurotwi sei handitika nyaya yangu yapera yangu ndandangosirira iyoyi. Nemumwe musi wandakazombonyimwa transport memwana tainda iyoyo kuti mukomana wandaida ndanda ngopuwa naye transport chete memwana tazinda musi kusvondo kuya ndakuti tichidzokera kuningini kumba kwataigara kuya mukomana hana kuya akandiwachisa hana kuya kusvondo arega kuya kusvondo memwana mosa zvakaitika uyu vanhu uyu ningiri nonzi chi arega kuya kusvondo kuya ningiri kinonzi uyu vanhu vangu vari pedo nesu vaigara pedo nesu kwakuramba kundipa transport vakaramba vakati hatikupi transport unodada nemukomana waya ikatodada naye asi ndisingadane naye asi ndaidada naye zingamboiti ndaitodada naye kuti zvokumboseka uyu wauya wekudiita krashi yake uya wanga akanaka zingamboiti une ma10 pasuzu akaangana uya ndanga ndatsika madziro ndikati bodo uyu hazvigoni but ndakada kuzama kuti ndinge ndifambidzana naye but zvakaramba ndengoona kunge uyu tepi yekuti musikana wese unenge uchidangoita sei udangoya papa hanzi inguva ikoko izvozvi zvidza 11:45 saka ndangoimirira kuti iyi ikasvika pa 10 minutes 11 minutes ndobva ndaikata so that ndokwanisa kuisa maads akati handei asi musaskipe maads please ndiwane mari yekokokora masub edu ari kufamba tapa 7.4 amana tichita operation 8k 8000 andika ngasvike next week ndikanyatsa kuzvifunga ndinongona kujamba story time yeuyuyu story time yekuti ndakauya sei kutalent kunoko wiki revhale ndona ndoda kumbokuita story time yangu imwe so dhirama randakamboita pawiki revhale ndoda kuita story time ndokuudzai story time yandakaita iri related kune zvelove izvizvi mumonzwa shura randakaita ndakada minana I think iyo ndinofanira kuitaura story yangu so pawiki reuyu revhale ndo panofanira kutaura story time yangu iyoyo. Nzenembe handiti zvokudzai munemo handidi handisi kunyatsoziva ini kuti yekera vanhu vaititi ndo vanoita zvokunoona naboundlisa saka handizivi ndinotozoonawo kwavari handitika uri pishero ini ndiri kuthailand izvozvi zvinowandiri mufesi. Let me tell you one thing, handidi kuunza munhu anonzi mukomana panapa ko mangwana tikafuma takanetsana ini ndamuisa panapa ndamuti ndandandandandanda panapa ndozoita sei? Hazviiti. Ko manje mangwana acho zvakare ndobva ndaita mumwe mufesi motanga wandiseka kuti wakanga una John uya wabva ukapinda Peter wabva vadzidzisi vaPeter tikapinda muna Judha. Handidini izvozvo ndinozosvoda ndidi munozoona muchato gogo pamwe unatozoona by mistake amezvaita sei
ndaiti uri kuese aiwa kwese ndakabva kare ndinomaita anotanga nauyu time dzekuno anotanga ndoita 5 p.m. zin time handiti most of there is a problem kwete kuti anobiwa inini ndinotozvizivirawo kuti pamwe dzimwe nguva ndinogona kunetsana nemunhu wangu tanetsana nemunhu wangu ko kana zvikasashanda naimi kana zvikasashanda unoita sei iwe wanetsana nemunhu wako zvorega kushanda vanhu vanoseka ini ndosekwa handidi kuti handisandadedi kuti ndisekerwe heart break yangu it's better for me kuti ndiseke heart break yangu iri umu mangu umu kundikui zviri sei mukomana handiunzi pano musha kana ndatazororopafadzwa najehovha kuti jehoshafati sheroni chipinda musvitsa umo ndopamuchamuona musi wachoni wazvinenge zvaitika kwete izvozvi bodo ko kana ndikada kuchinjanisa ko kana ndida kuita rotate munoziva sei ko kana ndoita rotate ko kana ndikarambwa pamwe ndarambwa munenge musingazivi kuti pamwe ndarambwa munozozviziva izvozvo munozondiseka makundibhasha veduwe anotida sei amana nda kuti happy birthday kuna mwe musikanwa anonzi z anogara kunokwa nditika shuwa kana kuda kuroteta kaona usikaze pamwe wasvika wasiya warambwa saka kana wasiya warambwa zvinondodini ndozvicheka yekuti ndarambwa handingazvicheke kuti ndarambwa kana ati handichadi ndodini ndongoti horaiti wangu zvakangonaka zvakadini rohwenewe matongo kwagoti vari kupi kumatongo kwacho hakuna zvavanenge vachonditizawo vekwaguti vachanenge vachonditiza thank you so much chipo sei mastori time angu apera imwe yacho live yakatika handitika pawiki revhare ndinofanira kukuudza istori yandakaita ndiri munemwe relationship so handisika inini ndini ndakaita kadhirama kangu kandakaita ikako munotoseka imi nditori muchinda murelationship ndobvawo andosvika kuti ndozviexplaina sei tirineorit rikaende todzikira bhazi panyika tinokwira gwidza taenda nekwaberi venge kuya kunana dungu ikokoko kwana mungezuko ndokwedu ikokoko handitika ndokwedu igulaita zviri sei Eline mastera nanozodikanganisa sei Eline handitika sendi sei story time dzedu dzapera apa ndakutongotamba munemi yangu ndiwana hangu kuti ndibve pano pamwe ndingaona zvifirimu nhasiwo naimi meri twitter yacho ndakavharisirwa chicha ndakaita kudai akarohwa nevirus kudai hazvetwitter handinyatsi kuzvigona ini ndiri paInstagram Shema TV, ndiri paFacebook tine Shema neShema TV. Saka Shema TV ndo yatoda kuzama kuti ikure isvike pa 10,000 likes and 10,000 followers. So far so good. I think tine 8,800 ma followers, tine 6,000 ma likes. Atafamba singaite monster say akabhasira ukoko aringana babangu vanokuziva zvavo ukoko then saka Facebook yedu ndiyatozama kuti ikure isvikewo pama 10,000 likes 10,000 followers then ndokwatikususama tipostiwo zvakare tichingodera ndika medondipa brand yenyu komwe brand yenyu inenge isingatodiwo nezvangu zvokurongerwa zvakaoma handichazibatanidza zvangu ndichazibatanidza mwe musi nyaya yekurongerwa ndikazofasta ndichazombokuudza nyaya yekuti ndakamborongerwa someone ndikawacha memwana kuti mana ndakuenda bhabhai ndakuinda manje ndapedza ndagariseni ndakuinda ndakapuhwa ndikasiyiwa ndakasara pachena kudai kuti ndakashama muromo segatawa munhu waenda wasvika kaona ndiri wekumusha ndiri munhu wangu pichaka ndiri wekumusha saka mwana unoita sei havazozvikwanisi zvangu izvokuti unochihoreketa ivo vanenge aita sei vachitaura nechirungu vari masaladi pamwe vanenge vachitaura mafriends avo aya kuti paanozorongwa nemafriends avo vada kurongwa nemaslay ini ndisiri muslay maona manje sei nditasunga ndakumhoresa wani ndakuinda sikana bye bye ndakuda kuvata bye